as per listing ngamuzosiyo mambo ni mambo mambo ni mambo nikutoda kutoti chi ilipa toda voice riperi toyo batega marwera ndikuita check Simplex music. ziko andiimbe kana aishadza wemba auzipe kutanga pindandipindeo pindandipindeo pulo yachanga pindandipindeo pamusoro ivakuru vedare zita nditawande ninobva kumbare anatewa tipindewo ziko tipindewo falomiden mambo nangwakarara nangwe vasati vamuka zvakanyorwa zvichinjike wanzwa senhamba dzechitu kudikitira hazvirevi kandavora vanomukira kuswedera kundishora chero zvandisati ndaimba vanoti zvopohwa omwoyo wanga unoda kumire kupomba ndoda mundisive zitantawanda pulo na chunia usagojecha wedzera volume kuno kumaheadphones pana one thing ndati timboda kutsura visati maendera mberi monguyamba mongoti zigo pasando bye yeah mari kuchachikupuka makaenda mense Christ with Reverend Dr. Pastor Chris my tongues are not Rabo yeah one more time again pulo aiwe ndikati pindandipindeo simplex pindandipindeo pamusoro ivakuru vedare zita nditawanda ndinobva kumbare anatewa ndipindewo sparks ndipindewo falamiden mambo nangwakarara nangwe vasati vamuka zvakanyorwa hazvichinjike wanzwa senhamba dzechitu kudikitira hazvirevi kandavora vanomukira kuswedera kundishora chero zvandisati ndaimba vanoti zvopohwa omwoyo wanga noda umire kupomba ndoda mundisive zita ntawanda ndine nharo kupfuura dzemasavada hapana asina tisira tawanda ndiri chigaipiti chikure waka vasunga machombo kudondiputura Uno, bombo clats. Pindandipindeo. Pamusoro ivakuru vedari zita nditawanda ndinobva kumbare anatewa tipindewo ngomaziko tipindewo mambo nangwakarara nangwe vasati vamuka zvakanyorwa hazvipikiswe wanzwa senhamba dzechitu kudikitira hazvirevi kandavora vanomukira kuswedera kundishora chero zvandisati ndaimba vanoti zvopohwa omwoyo wanga noda umire kupomba ndoda mundisive zita ntawanda ndine nharo kupfuura dzemasavada tikani asina tisira chawanda ndiri chihaipriti chigoro chewakanda vasunga machombo kudondiputsura kundiputsura vauya vachida kundikutsa kana vabanditi kutenjesoni vanopupura bangdibida alright wantawanda anozvimbisa makafa wantawanda aimira nachibaba That's my funniest man. I think you play ndingati pindandipindeo magafa pindandipindeo mabanditi pindandipindeo bang alright then yo mambo nangwakarara nangwe vasati vamuka zvakanyorwa hazvipikiswe wanzwa senhamba dzechitu kudikitira hazvirevi kandavora anomukira kuswedera kundishora chero zvandisati ndaimba vanoti zvopohwa omwoyo wanga noda umire kupomba ndoda mundisive zita ntawanda ndine nharo kupfuura dzemasavada hapana asina tisira tawanda ndiri chihaipriti chigure chewakanda vasunga machombo kudondiputsura vauya vachida kutondikutsira kana mapanditi kutendesoni vanopupura bangdibam alright then wantawanda anozvimbisa makafa wantawanda aimira nachibaba wantawanda akapedza mayezi maki nentururani apinza ngweremasa mambo nangwakarara nangwe vasati vamuka zvakanyorwa zvichinjike wanzwa senhamba dzechitu kudikitira hazvirevi kandavora vanomukira kuswedera kundishora chero zvandisati ndaimba vanoti zvopohwa omwoyo wangu anota avanyebe vanongoti dzangova nharu kubva kaiva nemabhanditi tine nharo ndakatumira mwari vari vanyama yaro zvikanzi heavy move famba makadaro simplex wabata panonaka ndivorobara jesu kwedere chikwamboropa Hopewell
pasina inine. Sim dance on chinika when you king. Bang di bang di bang di bang di. Wind up. One more time again. Pull up the tune again. One more time. Zigodzera volume chana kuno. My headphones. Pindandi pindeo. Alright then, pindandi pindeo. Pindandi pindeo. Pindandi pindeo. HKT tipindeo. Yo. Pindai tipindeo. Oti property ngati pindeo. Pindati pindeo. One more time again. Pindandi pindeo. Yeah man. Pindandi pindeo. Yeah. Pindandi pindeo. Pindandi pindeo. Pamusoro iva kuru vedari. Zita nditawa na ndinobva kumbari. Anatewa tizvikeo. Anamufu tizvikeo. Follow me then. Mambo nangwa karara nangwe vasati vamuka. Zvakanyorwa zvichinjike wanzwa senhamba dzechitu. Kudikitira zvirevi kana hora. Vanomukira kuswerera kundishora. Chero zvandisati ndaimba vanoti zvopowa. Moyo wanga noda umire kupomba. Ndoda mundisive zita ntawanda. Ndine nharo kupfura dzemasavada. Hapana kana sina tisira tawanda. Ndiri chihigh grade chikure chewakanda. Vasunga matombo kodwa ndiputsura. Putsura vauya vachida kutondikotsira. Kana mabhanditi kutengesoni vanopupura. Wantawanda anosvibisa makafa. Wantawanda aimira nachibaba. Wantawanda akapedza mayezi makine ndurani kapedza mbere basa. Mambo ndimambo nangwakarara nangwe vasati vamuka. Zvakanyorwa zvichinjike wanzwa senhamba dzechitu. Kudikitira zvirevi kama hora. Vanomukira kuswerera kundishora. Chero zvandisati ndaimba vanoti zvopowa. Yo, avanyebe panoti dzangu vanharo. Kubva tambeni mabhanditi ndine nharo. Nekumbira mwari nowa mwari manyamanyaro. Vakati heavy move fambe vakadaro. Simplex wabata vanonaka ndiwaro para Jesu kwete wechikwamboromba. Teti hopo mama kanonoka machembera mtara. Follow me then, havana wango vangana vasina ini. Sim dance kwasara na maini. One bangwela one chena latin. Ondo emarusi. Zvisiri zva politics. Anzaona edzi. Anzaona asidi edzi. Mambo nyangwe wakara. Chimira mambo achaure. Ndodhire kutengesa chitupa manje ranonga achiti. Ndo apana anotengesa chitupa. Kudhara taimbo ndopana anouraya bhutsu. Ine dauti ndo apana anotengesa chitupa. Yes. Wanano swipe ane chitupa. But still takaipfura. Solid record. Well, you know, Sembori, me say. Check. Oh my, yeah. Nyanyazva yasvika kuna changamire. Vandida nauya utitamburire. Nyanyatsago uya uzvimirire. Pamberi pevanhu kuzvitaurire. Mambo ndinokanganisa. Handina kuuya pano kuzopekesa. Asi ndauya kuzozvininipisa. Pamberi pedare renyu ndichizvichenesa. Saka imimi changamire dombo. Isai wenyu mutongo. Kana mativa nditemeni matombo. Kana kundikanda muchitirongo. Asi daima funga kaviri. Daima funga kaviri. Zimwenya yatsinoda vanhu vaviri. Ende chokwadi tochisiva tiri vaviri. Daima funga kaviri. Daima funga kaviri. Zimwenya yatsinoda vanhu vaviri. Ende chokwadi tochisiva tiri vaviri. Chakafukidza dzimba idzi matenga. Ane minduro yamoda ntinyadenga. Handichakwanisa kuzviramba kana kuzvipfuma kapana kachanditere. Saka itai kuda kwenyu. Itai kuda kwenyu. Asi mosongondirekererawo. Nekuti kinini ndiri munhu wo. Kune vae. Asi changamire dombo vana vandiyanore. Ndiye apulisa kana. Pulo. Changamire dombo pulai. Pulo na Chunia bad. Well, you know, Sembori, Mr. Calaz, say. Yeah. Check. Oh my. Follow me then. Nyanyazva yasvika kuna changamire. Vandida nauya utitaurire. Nyanyatsakwa uya uzvimirire.
pamberi pevanhu kuzvitaurire mambo ndinokanganisa handina kuuya pano kuzopekesa asi ndauya kuzozvininipisa pamberi pedare renyu ndichizvichenesa saka imimi changambire dombo iswai wenyu mutongo kana mati vanditemeni matombo kana kundikanda muchitirongo asi dai mafunga kaviri dai mafunga kaviri dzimwe nyaya dzinoda vanhu vaviri ende chokwadi tochisiva tiri vaviri dai mafunga kaviri follow me then chakafukidza dzimba idzi matenga ane mhinduro yamodantinyadenga handichakwanisa kuzviramba kana kuzvipfuma kapana kachanditeere saka itai kuda kwenyu itai kuda kwenyu asi mosongondirekererawo nekuti kinini ndiri munhuwo kune vaye vanedaka utondi wari ndichakuitira isadaka kune vangu mapanditikitai moyo munyoro ndicharama ndichispaka dai mufunga kaviri dai mufunga kaviri oh my oh my music to the fullest nyika yokuseka yotachaita sei mai zvavaenda chararama nei asi ndichamiramira namo nchaikurira wisira batsisa masvingo ejeriko ndarangarira mai mazuva genyu panyika chindidzidzisa mwana wangu shandashinga chaita sambodeta ityazvera masongo aya adi kupurwa well, you know what's empower, Mr. Calaz said. Oh my, yeah. Yikayondiseka yotachaita sei mai zvavaenda chararama nei asi ndichamira namo nchaikurira wisira pasisa masvingo ejeriko ndarangarira mai mazuva genyu panyika chindidzidzisa mwana wangu shandashinga chaita samboneta ityazvera kodikita samatenga vanoropafadza zvonogita mai ndichakutendai nei nechipo cheupenyu chamakandipa naiya mai iye oh my masongo zamuhomzinuziya anonaka ona vatoenda paseri pacho vabereki vangu ndimi makomborero vangu namo yangu ndeni mukukura kwangu kuyaruka kwangu siya rese ndereni vabereki vangu ndimi makomborero vangu namo yangu ndeyenyu mukukura kwangu kuyaruka kwangu zuva ranhasi zvaradarika bava kutanga rimwe ndovimba ramangwana ndichabuda nezvimwe asi zvimwe ndezvimwe chandabura chimwe ndovimba namwari saka zvinoda shinga zvinoda kushinga kuti rimwe noziyano marega achanda uchirova ari mamixtapika andi amabhandita akudhara Mwari baba ndati ndibatsire Mwari baba ndati nditungamirire Utoro wandina wanshuwa wandiremera saka ndouya kwamuri seku saka shumba yerudzi rwavajudha rubatsiro rwedu tonangisa kwamuri tazvaya imwe nzira ndazvaya mwe kuziva zvese zvonongedza kwamuri ndingazvigona sei ndakamira sei ndichiti ndine ndazozvisimbisa nei rukudzo ngatimpe kuna satani nei kuzomoda kuzvikudza usada kuteerera ande pamberi mfanongwa oh my yeah whoa follow me then umari munhu akaita sei iwe ndiwe unongotadza sei unongoita zvinorwadza unoda ndite anogara ari masarisa Pulo danchuya DJ hey pamapulo adindo ndio changamire dombo mapulo check follow me then umari munhu akaita sei iwe ndiwe unongotadza sei unongoita zvinorwadza unoda ndiite anogara ari masarisa sorry Suvana suva iri sorry Sorry Hano karari ma sorry
sorry sorry suone suwairi Sorry, sorry, yo. saka baby unongochimutsa follow me then wai uchingogara uchindinyebera shamwari dzako waimboti dzondinyebera vanhu vasina masa unonondinyengera ndinoita kudoshaya pekunyarira haukwanisi kuzvikontrola here watokura sunga uchazipwere ubude kuzondisatsa zvibwere unofara kuona ndichiritsa mere kana paine chandisingakupe taura buda bachena kuti kakundide taura usingagutsikane fesi rangu randofarira inga ndinombozama wani kwauri ndiri wani wani handisati ndamboita mafani ndiwe bei wangu uri wani asi kwauri it's a different story unotoda matirizano tsatsa rori muromo wako wameranji sorry sorry suone nenge uri imwe story uchandifunga ndayenda ende kana ndayenda shuwa ndinenge ndayenda ende kana ndaneta ndikati zvoni ndo zvandinomudira ndakatozbhira zvaanonditira kana Shaya. anondimirira mwana iyeyu inira ndimbomutyira abana anondisha handimo ndakatozbhira zvaanonditira kana mwana ndafunga kaviri pulo yemambikakugwendeza anytime chibaba uninowasembari Mr. Calaz say follow me then ndo zvandinomudira ndakatozbhira zvaanonditira kana anondimirira mwana iyeyu inga ndimbomutyi abana anonsa zvandinomudira ndakatosha zvaanonditi kana anondimirira mwana iyeyu inga ndimboni akauya mande chinitirande tive chipande brukwa nepande musi wechipiri chinja skiri tembedza mavhiri tichifamba tine vhiri kana yave Wednesday ndokutrita kuita munge it's your birthday kugara chingofara fange tiri paholiday midweek yakajamuka tiziva ndiyo the busy day musi wechina topinda machina nangwe zvakapina tosangana kumapena musi wechishanu pamberi pevanhu hambonyara newe une uri kana wave mukove anokuudza ndekudika nekunyepera zvese zvaunotaura ndinokutevera kwese kwaunoenda ndinokutevera iwe bebe saka musi wesvondo ndikakushaya ndingatoonda kubuda mabondo kuti uzondida ndakaona ndondo anoda kundi second verse makuseniseni kano ndikadzirira breakfast murudo ari kuwedzera pandiri hafu yakabuda rasti nekuti ndiye wangu wandakanda endema anowedzera panchi apadhuze kuda kundipa lanchi maruva anozadza panchi nekuti ndini wake wakada ende manheru anonditi tetigara ine papa akuda kundipa sapa rudo rwanondipa isupa ndifenda kamuchi mwana iyeyu latanchi light sometimes did fight baby ndinokuda neutika kumondistressa unonditora kana paine zvandinetsa you respect me iwe unondikimpressa you nice got his spice and I wanna tell you lies trabata needs concept no one can just separate and baba nana mai they appreciate ngwendeza you're different thing yeah different thing reggae time Different thing. ndabona ye zvavasingavoni oh my yeah rudo ibofu aruwani asi musati moyo hauwani unoona zviri pakatikati zviri oh my yeah anongoda ini chete ini tinongoda iye chete nangwe vamwe vangatiseke rudo rwedu isu makeke tangeserutsa iwe pavese iwe ukada ini pazvese tichapinda muchatotese kana mukumato saka tiri murudo nangwe vangatatina kufitana tiri murudo nangwe vakati ticharambana isusu tinodanana mai mwana isusu tinodanana mai mwana hey cherosi tichigara tiri yepi takabatana genda pandakana kepi uvakiritso yedugi ikaisi yefeki aticheuke kuti makuwa abva nepi ende vangati iwe awite bebi ndinozviziva unoita ende ndikati iwe awite iwe wanoziva
kunoita ndisu tinoziva patinopindirana ndisu tinoziva patinonakirana ndisu tinoziva patino maiwe zvangu check follow me then asi Ziggo akacharitu oya ichiratsoka ndakana kusuwa kaini pasina kiwe rudo rwanga runatiri kaini ndakana kusuwa kaini efita nokufunga pana umwe kaini ndakana kusuwa kaini zvandauya nchakusiya nchada kutupai ndakanaku check pandokona ndino taura zvandenge ndabva kumba ndichiti ndichataura ende baby uri nyama unyaura udo kupisa kunge mbaura shuwa baby ndanga ndayaura uya kuno kuti mbotaura uya next tune yo ropa rangu rinomanya ndikakufunga iwe kusoti ndikakuona ondinofila banya ndikakufunga iwe kusoti ndikakuchoda woyo oh my aichimonipa rudo so pane munhu akandirwadzisa wanambofunga yerudo monipa rudo so makamurwadzisa rasta asikatiriteesa muri musempeji Ziggo uyaita kunge asina kuzvinzwa zvechanga merudo umbawasawarwadziswa asi rudo so zvarunomboita so shuwa zvisipo ndaisosiva zvinorwadza so moyo wangu unouchunga unongogara uchindituka uchindiita kunge muka asi rudo rwangu ndichikupa dai ndakaziva iwo musibuya watakatanga kudanana rudo harudi kumanikidza kara wazvisiya maiwe kana zvaramba chingogara wazvisiya nangwa ndikagona sei aipulo ndiyangu ndaona vangu vachida kupinda bebe kuti saka rudo ruzive kumaikisa vanati handisi kupinda ikoko nhasi asi rudo so zvarunomboita so shuwa zvisipo ndaisasiva zvinorwadza so moyo wangu unouchunga unongogara uchindituka uchindiita kunge muka asi rudo rwangu ndichikupa maiwe dai ndakaziva iwo musibuya watakatanga kudanana ndakangogara ndakazvisiya yeiye rudo harudi kumanikidza kara wazvisiya maiwe kana zvaramba check yo saka rudo harusiwe kumanikidza ndichasei ndamboyedza kuvakiridza zvichaita kana mwari vatibatanidza so now ndakungwete zvanga ndichingweta unombodada nei kupepo unombofaira nei unombo pulo na shunia noza une masongo asingade pulo unopedza voice kupatani notoda pulo ora ndisandienda upulo pani patidotisvike napotokufura tichonga zvedu moyo wangu unonditurira kuripeya moyo wangu unonditurira handidi nemoyo wangu hana yangu yati bang yarova kuti bang yo hana yangu yati bang kuti bang aiwa iyi yapulo yaziko takudzokera vachanga murudo wendinosembaura misi vanhu vacho vanorwadzisa apa masongo ebhanditi atedzerekeka asirudoso itaso shuwa zvisipo
saka kusina malaiti asi kubatika moyo wangu unouchunga amukaona masekalaz light ndomutsvaga uno andibatsire dai ndakaziva ngonamatori mwari pavanongawana vanopiwa chipo chacho vandanzwe nokumhanyiswa rudo harudi kumanikidza kana wazvisiya maiwe kana zviramba chingogara saka rudo haruziwe kumanikidza ndechasei ndamboyedza kuvakiridza zvichaita kana mwari vachibatanidza aswanao ndakungoti zvanga ndichingoita unombodada nei unombofaira nekubhebhu unomboganza nekubhebhu unombofaira nei unombo ava ndopakukabe kuskrima maiwe oh my, yeah. Inzwa kakabhibha kana ndikakupa moyo wangu wese uzazondichemedza uzazondirwadzisa baby kana ndikakupa mari yangu yese uzazondichemedza usazondi oh maiwe moyo wangu unonditurira kuripeya moyo wangu unonditurira kuripeya moyo wangu unonditurira handidine moyo wangu unonditurira kuripeya moyo wangu unonditurira kuripeya moyo wangu unonditurira handidine pota zvangu hana yangu yati bang bang yaruva kuti bang bang hana yangu yati bang bang kuti bang kuti bang kuti bang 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 hana yangu yati bang diki bang yaruva kuti bang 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 hana yangu yati bang bang kuti bang inzwa zvatoita mabhanditi isusu tinopinda murudo nemoyo tine weakness ipapo hatitambe nezvemoyo kana usingadei roto usanditambisire nguva yangu usandirwadzise chipfuva changu usandinyebere usandisiye ndiperere umoyo wangu wakasiyana nevamwe wangu unonyanyobhiliva ndinobaikana kana zvikapera umoyo wangu unopulidza ndava ndega ndozosara ndichichema moyo wangu unonditurira kuripeya moyo wangu unonditurira kuripeya moyo wangu unonditurira handiri nemoyo amaiwe moyo wangu unonditurira kuripeya ndine wani unonditurira kuripeya moyo wangu unotiturira kuripeya handiri nemoyo wangu zigo wacho kati bang bang hana yake yati bang bang hana yake yati bang bang kuti bang kuti bang kuti bang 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 aiwa apa uyaramba kasonge ke heartbreak kuratidza kuti ana madhamu padheni aiwa isusu madhamu padheni tinawo but kuti tizosvika ipapo kuti takatyorwa saka vanozouya moyo wedu waoma saka ine zvindambopa inonzi unondisvitsa kure amenoti vamwe vanozviswa kurere but inini kwandotamba lavhu ndosvitsa kure ndoperera isusu vanhu vanotoona chichanoizi pamasongo ukatoona manje taichitochemedzwa nezvimoko behind the scene hanza isimosha kupinda nemoyo ndakaona mbida ndingatauro ndaifunga kuti akuita zvekutamba pana pachishandwa ndangoti kandingatakure maasidzi mamwe akubuda ayo takuda togadzira zvondo rinodonzi maasidzi bcause vanhu vakutanga tanga kumanzwa nhasi ngatimende zvedu kuinterview kunyaya tichazouya asi mukaona ndakaona zvaitika vafana vadiki vanouya
ukaona munhu anoimba avhara nzeve dzese so batai murove hakuna musician anoimba avhara nzeve dzese unoimbira vanhu sirizvo unobva kuona vafanira kuwanda vanoti kana uchiyange akaimba kadaiso saka iwe unonge uchizvinzwa munomu usingazivi kuti because voice panimba rino unogona kunyebera asi nzeve yako inongoziva kuti mudhara marasika zvikubuda zvisirizvo but asagaspi paaimba especially vanhu vanokwidza makeys unomuona anodaiso but asadhadza paaimba unoona anodaiso side ukaona anoramba avhara so batai murove anga achitaura manager mwadzidzisa munzeve anenge achizvinzwa but ukatarisa masinga chaiwo chaiwo anabuja nani anoisa 1 nyeba wagara kuti ndove mainjiniya isusu ayo kandiwa 1 ngokuti wakubayirira 2 even engineer unogona kufunga unogona alright ko sound ikasara munzeve mako vanhu zvadzima uchiimba sound isara iwo ukunzwa sawani hapana bandikangu ndega kana hakuna vamwana vari kunzwa unze kwangu inini aiwa hande next ngati mina nyela vaidu vhiringito check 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 yo yeah kungokufunga so ameno zvandonzwa unondiitapo munhu wacho kaita kufona meseji yako kungoibona ana inobva yaruva moyo wotanga kupomba moyo wangu nokuda moyo wangu nokuda moyo wangu nokuda moyo wangu nokuda ndiwe unondidisisa ndiwe unondinzwisisa unondisa ndiwe wega unondisvitsa kure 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 ndiwe wega unondisvitsa kure unondisvitsa kure unondisvitsa kure ndiwe wega unondisvitsa panepo unondisvitsa pandisingasvitswe kana nemumwe munhu zviripo zvaunondinzwisa zvandisinganzwiswe kana nemumwe munhu iwe uri wanari yega wanariye oh my yeah nekuti ukamira upenyu wangu unotomira ndiwe wandinoraramira hapana chinozondifambira ndiwe unondidisisa ndiwe unondinzwisisa unondisanzisa ndiwe wega unondisvitsa kure unondisvitsa kure unondisvitsa kure ndiwe wega unondisvitsa kure unondisvitsa kure unondisvitsa kure oh yeah follow me then 4 check usingandiwande unondiudza chokwadi sezvazviri usingandi enda ufe vakandisimbisa zvinhu zvenhandovizinga vake plus aumboita chimere kuita makuva kana wande nekuti uri shamwari yangu ndiwe futi maive vana vangu mbabvu yangu ndiwe ndiwe unondidisisa unondinzwisisa unondizanzisa ndiwe wega unondisvitsa kure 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 ndiwe wega unondisvitsa kure unondisvitsa kure unondisvitsa kure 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 oh my chibochimisaka nyika ya zvapera
Nyika ya. Nyika ya erege. Ola. Nyika ya erege. Hapo zikona chi. Ndafana mbenda kune makumari dimbo tona uswera. Bozi Calaz ka makonjas anawo. Tomeenda kuma goza pane patingene maridhimu kamukona tikapinda ini chimasongo pane chikaya zvangu. Tikaita namocha mukubvira. Ona. Bozi ndiko kwakabva chinhu. Taligaliza chi. Banje. Ikoko. Watayo ho wandoida zvangu tokunombochanga neho. Wasvika pa ho. Yaba level ramuda. Ho ndon chinatsuita sei. Makasimukira. Ndichinatsunzwa because ndini chichounzwa. Yeah. 4. Skip production. What do you know about Mr. Calaz say? Check. Oh my. Hey. Nasi suvarangura gurova omumba inenge ingori bachiri twamere kunge panegarowa suvarangura gurova omumba inenge ingori bachiri twamere kunge panegarowa baby dauchindikiza pauro ndinobuditsa kana uchida kauro ndadikitira ndipokotene tauro zvatinenge tichingoita mupetoro torova zvingani zvimaraunzi ngatiite yekukandirana raundi 1 seclassic sound kusvika Ndiani producer? Pulo. Oskiti. Skip production. What do you know about Mr. Calaz say? Check bang. Check. Oh my. Check. Nasi suvarangura gurova omumba inenge ingori bachiri twamere kunge panegarowa suvarangura gurova omumba inenge ingori bachiri twamere kunge Manarowa. baby dauchindikiza pauro ndinobuditsa kana buchida kauro ndadikitira ndipokotene tauro zvatinenge tichingoita mupetoro torova zvingani zvimaraunzi ungatiite yekukandirana raundi 1 seclassic sound kusvika zvapera zvikiri zvepataundi uchinja makiya uchindibatirira hakuna mumeini anomondinakira unoita kuti ndisabude nasi zuva rangu rekurova omumba inenge ingori pachiridzwa mbere kunge panegarowa zuva rangu rekurova omumba inenge ingori pachiridzwa mbere kusvika kuseni muteni cheni bata paunoda ita yaunoda yaunolava ndiyo yandiri kutoda ndikupindurudza nchimbokusimudza mafoni etadzimaka pananofona pane rimwe racho rinonzi saka bebi unonaka iwewe bebi unonaka iwewe bebi unonaka iwewe mai mwana muno bebi unonaka iwewe bebi unonaka iwewe bebi unonaka iwewe mai mwana nangwe darova madrinks bebi unona nangwe taka bebi unona chero style bebi unona ndiwe bebi unona saka ndinonakidza ini bebi chingo ini ipandega inini oh my zvako Dance nice again. Takumangoma tomboenda kumbanja ndika. Yes. Dance nice again. Yes. Oyo. Ofio again. Check. Yo, maloni de chango fako paycheck. Ndabuditsa fiti yorine bling. Unantwa message ya iti. Antivali kala isa witi. Panje takuwani kwa basero. Takuwarizwa kungema. Ekachiri metigi sepakero. Okore rino. Sakatali kala isa banje. Obachingo bukura. Tishiba. Pull on the bombo like tuna. You want dance on nice again. Dance again. Hey. Check. Hey, All right.
ndabudita fiti yorine bling unanzwa message ya iti anzivali kalaisa utuenda shedu kumangongongongongongongo achakafara shedu kumafara ikoko amwene kasupa amwene kamusombo ngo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  achakafara shedu kumafara ikoko amwene kasupa amwene kamusombo ngongongongongongongo osiolo wachuro watanti tanti wachiva fota vese mafansi wachirova matansi ne mastansi ovamwe vakabatwa neupatani vari mumarounds mulocation vachifamba lolo paslow motion vako munhu vasiva ndivihuwa muraundi imwe wachivakowa ende unoto usingandisive usandidetse umbanje dzako kusandiitsi ngoma dzako kusandiye usakatalikalaisa mbanje vachimbo vukura tichimbotonga tichimboputa mbanje utalikalaisa mbanje that shit how a different tune Papajoka utozotake timubire kuti puno bozi aiwa chimochangandwa mota mukubvira then undi pamabhanditi nebody slam tombotaura nyaya but kupata kanga nyingo requesta so chokarwa tapedzi ndokupedzisira because andamaudzwa kuti kasonga nengozi kwete kaka pane kangu pa group iroriri kana timestamp yasarwa ne 10 minutes kanasa ndina stress mafaro chete ndovhurika ngebe kana mataku imba iyoyo hapana vachatadza kuimba zvitaku saka asi mota mukubvira hapana tawanda pasina mota mukubvira hapana tawanda pasina mota mukubvira I think that would disrespect anai ridza mabhanditi ndiwo national anthem yedu ndo patakatangira ko bangwela rakabva kupi bangwela wona kwakabva kune bangwela mabhanditi anobidza mabhandi izita rikuchinja ona zvekuti ezvine next time toita kudonzi malingwa bangwela takashaza takabulere babe asana mborinzwa pakatoyana bosi yala ona master mukati give me DJ uya I know yeah. This tune yeah. And I tell you again and again oh man check Tive vangu vaya kuchuna mabhanditi vapickpocket kana veshoplifti asina basa kunorova repesheti ndimochuna mabhanditi tive vangu vaya kuchuna mabhanditi vapickpocket kana veshoplifti asina basa kunorova repesheti ndimochuna mabhanditi matikwani chisikana nesheti inga wakura wani chikita komustraight vombogita zvekunamata kupfeka kemenzi mara nokuvhenekera murima semwedzi mukomandete siya zviende aya matanzi achaita mupenge changamire dombo ndikukumbura urwa mixtape apa pandakatanga vanhu ngavavaiseka ovaishora kunyangwe zvandaipfeka muna mune matambudziko ndindeka nasi vakudei muna matwa vanguishe otive tinoshanda zvinobatike paapa musandisiga tichiresike muna matwa vanguishe follow me then ndisiye ukaona natsamaiwe busandibata ukada kungohakira unosara mavanga manshaini ndombata pamweya tinoita wekuvaka nemweya ameni haleluya kiroria gedegedegede andikendenge inandikendenge zvavanotaura tizvitende vavenga vavachifarire sauro une pamutauro mukunduru kabata kauro chimanya kunokeza tora tauro paenda kabvudza mboko ndikanyenda kavavata pamweya vakaenda vasanani usakamboko imboko ngatiitire ikoko check usaka ane nharo ndiyani ukapa makuziva nzinikani saka asifani nyara vaita vanava vavanachemando vanararitsa mapambarichi amakwatinopa kwakasikana utakarerwa nevanhu vangatosikana umwe nakoko umwe namama asigara kuchitendesa mboditsatsa uvanonyebera duchiki uvana vabamdikirawe
kucity sports ndaivava vari backstage saka era vanoera alright ashotswa ngarutse andikona tachirwa magarutse riti murapera achirwa makorasi uona maroro aita ndosaka vachizoimbuka siyanai naye tawanda munomuvegere siyanai naye tawanda Ona varekaita tawanda siyanai naye tawanda siyanai naye tawanda munomuvegere unongwariwa marovera aya wakona magenesa kushaura pane zvafanira kutaura specs pane chinhu chinorwadza chevanhu vakatanga kucherera mangoma mucovid ona vanoti hanzi Calaz aimbe song yese wamaona vibes kati vachimba song yese wamaona ke wangu isusu pataiimba paridhim tainosiya 2 masong playlist yangu ndikaimba song yese ka ndogona kuti pagore rese every show handidzokurodzi song music yedu haisi yekuti hanzi toimba haisi jazz ona reggae music maybe ona but mangoma hatina wakawandisa plus ndo culture anotoitwa zvekuti zvimwe zvacho hatombowanyebera kuti mamwe masong hatomagona kusvika kumberi because pade chiimba taingomaimba chingoti chimba chitoimba panext chimba panext ende tichiimbirwa futi tinoziva nyaya dzacho but vanhu vanotaura kuti hanzi mwena anoti hanzi Calaz haasi kuimba vanhu vari kuimba kushow kwako ngasatouye because kushow kwedu isusu mabhanditi anoyazoimba no choitika ndechekudewo kuna vanhu vangatanga kuteerera zimudhanzo but vasingazivi culture yekuti inomboyatsofamba sei inopefomwa sei inoridzwa sei ona metsi yacho saka isusu toichinzwisa kuti tozoti no ndo marovera acho chacho saka mukatoona kuti hanzi ari kukatakata masong ozoti aiwa dzokera kwamudhara macheso kuti vanorova yese 15 minutes ndo culture yesungura ona munhu anoimba ngoma kusvika riperi ndo zvaanenge achidawo but anenge achitotamisira time mageto etsi haana time iwo wakamboita mixtape uchigadzira song zvikapera zviti this guy ndemwe asingavira nazvo say something zigo ndotodziya naye because tiri kuchrist embassy uye haasi munhu wemangoma ndosaka achida full song saka vanhu vaive kuti havasi vanhu vemadip mangoma aya vanoda full song ona side kwavo zviri boku side kwavo but kana uchida full song unonge wakutobhuka kuti tikuimbire but zvekuti kana waona tiimba tiri kudhanza kuti hanzi ari kukatakata masong ndo mangoma ndo dhanza ukatoimba yeso svika ipere wangu handi kunyebera ona kune munhango uchinzi uda song yemunhu kana malyrics achambezira ubhowa of which mashows edu ekumangoma tikasanzi taenda outskate kuroko ndaraneka kuti mucity sports for the past kana kuti maseti andakaita mulife mangu ekucity sports asi andamboimba 1 hour mucity sports amuona nguva iyoyo amuna time iyoyo ndizvozvo ona wandichedza mucity sports inini vanhu vakanditeerera kubva kuna 2012 2013 wonditi hanzi ini ndimbe 15 minutes that's masong kana asingasvike 10 kana nchimba usvika song yapera ona ende munhu anoda zvakasiyana ndosaka chigadzira maalbum variety ona ende from album rese re20 masong anongonofarira 1 saka paunenge uchiimba pepe unotira kubva kualbum rekutanga kubva song yakatanga kuti ukwanise kumechanisa nemafanzi ako ekudhara ipakati netime iyoyo saka chamari pressure tinani playlist kana uchida song yaunorequesta zvimwe zvacho zvinoda kuti wakutochedza padheni pako but kumashow pane marequest mamwe asingaiti kuti iwo imwe song yaunongoda tukuimbira wangu song takatoimba totoidawo tese ndiyeda kutoimbawo but pane time yekuti unozonitemesa ona ndakudaimba song yakudayo uri one ona saka mamwe ndeipa YouTube but one bandit kumashow tsuro vamwe wapana oka pastage pacho vachatoimba zvamuchose vaungosvika uchingoti show yese tangopera tichingodai no ndosaka ntaura kuti kuona culture ona but zvakafanana nengoti chiri munhu atanga ngofunga kuti akupenga akangotanga kuimba kuti handinyori ndoita sei haunyoreta sei chiita usinganyori hawa iyo mudhara vanhu vanonyora german yes jalav ndiyakatanga neskiriyari ona ende jalav haana kutanga kuimba jalav katarisa takatanga tichionana tasei chainyora music waona but akazosvika stage yekuti inini ndamudzimi wemangoma ndosvikirwa handinori waona paakazosvika stage iyoyo anga ane mahits akawandisa zisingaiti ende zvanongokuti plus mudhara ndibokubvunza kuti wakamonzwa jalav achimba freestyle pastage
aimba mangoma on Jalava anga singaimba hapana munhu aimukunda mafreestyle but Jalava hapana paitanga kuti pastage utanga ura mafreestyle aimba mahits on so pastage sometimes majokes ari kuitwa kungoti iwewe vakutoshoresa music yedu on because iwo zigo munhu wakachengetwa namai yako ukaenda kuchikoro ukamboenda kuchechi une mhuri woita sei ugara pasi uteera munhu akuti handinyore ini nowauri kuteerere zvauti hausi kunyora inowautoita benzika handinenda kutopenga ende ini kutonzwa zvauri kuimba zveshuwa hazvitomeka sense saka inokofunga kuti time iyoyo music yekupengereka I think yakafanira kusara last year plus pana vamwe king vaiti hanzi handinyore vakauya patiri vachiti handinyore hanzi handiranguva yekunyora masong vakazoita collabo so takaona kuti uyu akanyora ivo vanaonyora mudhara ada kukudza chinhuwani kuna ngale kunditi anonyora handisandamuziya because mufana munyowani but iwe ndiri kuti anyore rinoreva zvakawanda but kuona mazuva ano kwana vafana vane IQ yakaipa ona kuna vafana vane IQ yakaipa vanoita zveipapo ipapo ona but remember kuti patinoziva mafreestyle paipe mune mapedza kusangana kana 1 month ndara ndikanogara kuti ndinwangu chikrema iwe kuna vanhu vanokrema bhuku rese kuchikoro ngo singazivi vanhu vekutaurira manotsi esa vachimataura so uchauti anga singambogoni kuchikoro but anga achigona kukrema ona zvekuti vanhu handinyore vane brains dzinofamba dziri fast variko but plus vanhu vobe mafreestyle vanodzokorodza malines kuti vanhu vobo vanhu vese vanhu vese and isu tikaiora tida kuti mumboti one day panapa tomboti motichedzo tagara toita clash yekuti pane makomano emakamera vachiona kuti munhu ari kungodzokorodza kana kuti ende futi nekuti adyiwa ngava clash hapana munhu akudzokorodza wedi ende ndekufunga mudzi vaudzi zvaingotwa nasauro mawedzi aingotaurwa nasauro ende ukationa from art rake munhu paanenge atoti vaudzi ende futi anenge achifunga next on but ezvine zvimwe ende futi handinyore vaudzi kuti ndini ndakazotawaudzi hatanzwa nekutuma ndine shungu yekumboona clash enda unoudza nhingi enda uku ndine shungu yekumboona clash yekunzi munhu adzokorodza line because maclash acho chinozoitika ndechoti ndo zvakaipira mazuva anokwana makamera mafreestyle zvavataura kuti ari kudzokorodzwa but pa 100% yevanhu vanozvita vanoita mafreestyle mudhara vanonyora vasinganyori 0%. 0%. Ndikuzvona. Vasinganyori 0% waona. Boza itambire kusanyora asi uchizoimba zvinhu zvine musoro. Plus usatiudze jamani. Wanzwisisa. Usatiudze. Kuti nanyore. Chingo zvakafanana kuti ini ndo follow mfana Anzani mfana tight singaiti. And Anzani ndichaziva vanhu. Handizivi munhu akanyebera vanhu papa kuti pote muchiposta mastatement ekuti mawana mari kuyoutube vanhu vemuzimbabwe vaziva maviews awatetsaoni jamani unoziva zvinoitwa geto torwadziwa usatiudze mari uri kuwana mjara vanhu vasibo ngozoone ine zviri kuzvisa pauyi nematsotsi 1 ona vanhu vane godo ona 2 unoziva munhu akaziva kuti ndikaenda kuinterview kwazigo ari kuwana 2000 saka iwo ukandishedza iwo ndakutoti aiwa yodhira ndikuwana mari because vanhu vazhinji vaya mafollowers vaya they follow you because vada kusimudzira but vanozongo kuti hawo saka iwo wane mari wasimuka kaiwo ndosaka uchiona kugeto kuti maaizlolo anotengeswa wadzimba 5 musame line munhu wana akatanga then ndoona kuti vana vangu vari unotenga maaizlolo nevane panext door mazimbabwenzi atanoteedzera izvezvi kana zita rataiti kana kumasowe kumapostori notorimbia unzi ndikuda mari inenge yani so unozvitsvira attention isiriyo and I'm really worried kana uchigara kusouth foot ona kuti mascreenshots aya handifunga kuti ari necessary isusu taitina madhama yake chatakavadira nchekuti icontent yavo necomment ona mari yavo nelifestyle yavo but kacompetition ngekuradzana mascreenshot ekuti hanzi ndatora mari kubhengi nekuti chii ndikuneberai vanhu vane godo amana ino handidikudzai mari dzavari kutaura dzaiva dzakawanda dzekutoti masuperstar ekuzimbabwe ari makore asati adzibata saka wozotaura mumwe munhu ari kuona ndosaka kuona inezvi munhu esangoti inonzi chiyepati star party yaya star party yaya yegodo ya waona saka munhu wese manje munhu wese acontent creator kutoti iwoga
ore ndikakuti yatorwe pictures igwa kutofunga kuti munhu adaita mari nepicture hatichakwanisa kuita madhiri paukama because iwo zvauri kuita nemukadzi wako nda kungozviitawo but chandingofarira ndichongoti zvinhu zviri kungonakidza unoziva tatikapedzisira kuzviona ku couple power couple unoziva vanhu vanoda mapower couples unoziva like Bounty Jalove nanhasi kunoona uchinotaiwa Calaz naMoira dai makadaro waona kuita munhu anotuya achitaura kuti munhu ati takamuvha on life but on munhu anenge akamuvha on ndakaitochi move on but like from nyaya dzakaitika unoziva ni madhamu wangu amai mwana wangu ndisakaona kuti pese pane zvakataurika hanokwanisi kutaura zvakaipa because mangwana naTreasure akazoonawo izvozvo kuti ndamai mudhara inini muhora kuti madira ndoita momzi yangu ini ndozonzwa kuti mudhara wangu anga ine mavhidhiyo achitoti mudhara iwoka achituka momzi yenyama aitoimbira masong waona saka inini yese yakaitika waona mwari chokwadi ndianenge achiziva but inini kuti nditi Moira zvakadai inini kwandiri anenge ari maTreasure madhamu emufano wangu wekuti pamwe ndiye achabata basa rangu daenda waona pamwe ndiye achaita sei saka kuti inini ndizonzi tibude tichitaura mashoko ekuti asei akadhakwa but kunyaya macouples yanga ichitaura kuti handikuona ndakaona kana ana ridiculous vakuzviita vanhu vazhinji vakuita nemamadhamu avo waona even musikana uyu vanzi anokupiwa mota naWicknel recently pavakaita uyu yavo pane vanhu vanga vari mucompetition navo vakatosara zvekutoti havachatoabata nyaya yengoti vanhu gender equality vanhu vada kuona zvinhu zvakabalance and mufesi waYaya ari pama1 because public demand a lot of people they are demanding kuti Yaya naAllen vanofanira kungoita a thing you know tovarova asi kana anga agara achidanana kudhara Allen ndomukwadza asi kana uyu azoramba nemunhu but chokwadi chacho ini mukuona kwangu ndichiona maitiro anenge achiita zvinhu ndonange Allen andonakirwa naYaya Allen andonakirwa naYaya the same way Terry may his soul rest in peace the same way Terry the way iwoyo unogona uchinakirwa naye futi Yaya ini Yaya ndotonakirwa naye nangwe zigwa ndika kunakirwa kwacho kunoita waves kana uri closer like close aishanda munhu atikaita close unonongowanda jamani vakadzi vakasiyana nesu isusu mafesi edu tozodaita sei tozoda kuchachura yaona tozoda kumboutemptwa but mudhara vakadzi kana vangoti wangu friend zone chinotorwadza wetu nozachi tiri kumafesi tomboti naAllen tiri mafesi isite chingoti mudhara mudhara muri kurovaka vamwe Allen anogona tomboti nyembero kuti handiri kurova mudhara andimaona anisuri ndo zvakutaura ndikuti anogona nji anodaro mumaskitsi avewo tiri kuziva kuti plus batofamba kanarative kekuti mudhara muri kutorova muri kudya ave unongozvati handisi kudya I think izvozvo kaifamba pana squanda kachinzi basa kutorova tikuziziya ona but kuona zvinhu izvozvo jamani ona nyaya yemacouples iyoyo pane vanhu vakawanda zvafanira kuti inini personally ona handizokwanisa kuzomujaja but ndakaona kunge zvinei zvakaramba kuti mwari vanhu varamba vari vese but winzana maloti mudhara pane simba ranga aita jamani ona rekuti masongs edu echigetoita yaka ari kudairwa nepombi zvekuti maloti inonzi history yake izvo nyaya dzake hatine nazvo but kuona winza ane chimoko heavy chimoko chikuimba lyric to lyric chimbeka ukaita chimoko chiri chainakirwa but after naona podcast ya Ola namaloti ndakatozoona kuti maloti chinotorova kutogona kuimba cheko but inini hangu ndofunga kuti maloti pandakanzwa song yake naHolengend iyo ini ndakandibowa but ndaona mafreestyle akaita inini zvandakanzwa pasong yacho payairidzwa maloti achibheka song yakaimba aindinakidza because maloti isusu akaintroducwa kwatiri music ari munhu aibheka ari BV saka inini akauya aita lead ndogona kutadza kumufila ona but ukanzwa pane video yandakaona same song iyoyo achiimba ari BV ona anenge achinaka because chikutinakidza nchekuti zvakafanira kuti pavainzwa Jalove achiimba Bounty ari kumashure vachirwa lyric to lyric remageto youths ona zvingozvezvo kungoti ngona kuti Nisha T ari kuimba zvinhu zvinembwa kana nokuti nemunhu akaita kana
sajamaster zvinongonakidza kuti saka ndofilazi ndo image yandakaona zvangu yekuti maloti asifana tozvinetsa kuda kuita singer because chero akaenda kune any artist wanofamba naye achimubheka chero ani unondipa inini manje kuona ndakaona masongs ake akarowa mafreestyle kwaola achaigona chimwe kwaola nzandaiona azomboicheka mafreestyle kutaurwa nabandit kwandiri nomake sense. If you still remember denga yakatanga yaitwa pre-release tisati ainzwa ka pane video rakabuditswa raWindsor aina maloti vari mumota Windsor achimba riripo denga maloti achiti chichi ndakamba ndatanga kutonakirwa namaloti style yake kuti no maloti chichi supportive maloti chichi waibana ini njeche ndichida kuti paitike skill yekuti titengese mangoma ndikwanisa kungotaiwa maloti ngatise achitodana naHolengendi wanzwisisa tingotoya tite zvoti titi mangoma aende because zvawakafila vakaona achita naWindsor izvozvo zvakafiliwa nevanhu vakawanda muZimbabwe ende zvakatanga kutoti masini tikoti trend inini nditoti maloti ngatitorove mangoma zvotosvika kustudio risina kana munhu zvotosvika kuti ndau yauzimbotipairidimborovarega mudhara jema takatanga muziya aita achiimba song yaWinky tikati kamurungu kari kuita sei ndo zvakafanana kari kunzwa shona kakurwa shona ndofila zandikutaura one kuti woti saka zvinotoitika saka ndofila zandikafila pana Windsor yekutoti wera tingavasadana nebut vanofanira kungoita maworks vakawana nguva pane pangu pacho pekuti akasvika ndika pane pakuda more work like pana Hulumende bebe pada more work kuti ndo disadvantage iripo ona kuti uyu anga ari established artistic plus Windsor is one of the best songwriters in Zimbabwe nangweni kuSouth Africa but tikazvisa zvinhu zvake tikazvisa kuchirungu kana Xhosa Zulu chichi ona mfano wekuti brains ake ari kutononoka kudzishandisa ari kuita nungu but asibo akaiba no anobona even kana uchitarisa depth yekuti lyric racho uremu ukarisa pachikero mene teke upasini no ndakatozoona imwe skill yekutotika pavana vangu ndichitoona ngo ndoitonasa padoa kuti pano uchita madhona ndi uita mwana kurira kuzvishavane waichona imwe deep imwe shona ikoko because wakamboonera kuti vanhu vanobva ku istage ngoti vanhu vanobva titwati mabalance and SRB vanhu vanobva mareserve ona shona yavo isusu inotinakidza because hatigone isusu takakura jamani chingodzidziswa mavhauga slang yedu iyo ndeipi amawani uita sei ona but kune shona imwe nembwa kuti shona nembwa naJabrisa ona yakasiyana neshona nembwa naSoldier Love ona shona nembwa naKilatika yakasiyana neshona nembwa naIndimuridzo ona so ndononge pane nzvimbo dzino malanguage atino muno makawandisa ndikononge pane nzvimbo dzinotiregerera ende kumusha kwacho samise panana Murehwa panana Goromonzi padhuza sakuna Mutare pena Longa makorekore ku deep ndo pakarorwa makomedi akawanda namamavhiri vhara zipi ona vanhu vanda zvinhu zvinyowani because isusu Germany hautimbire ndeipi katechiziya wangu pati zvavo haitivhundutsi ona saka munhu anouya manje achiita comedy achitaura kana achitaura ndevele zvinototinakidza ona ukanzi kune zvakafanira handisana MC wemangoma anenge achitaura ndevele moto anenge achinyara here no ari kuSouth ari munomu no kutoti ari munomu kutoti kuna MC ngirikini anorwa nendevele vari kuita MC kuSouth kwamapiano boza vanokubulawayo kuna vanokubulawayo anonyara nesuwa no ini nangu chandofunga njokuti timu rekubulawayo zvandofunga ndirekuti harifaniri kuti affecta harifaniri kublame isusu jamani ndakambonzi Calaz achayo bulawayo ndataura kuti uchatengesa nyika nerice waona zalobhengula but jamani isi muzvo yangu ka handisiri ndagaza ndikacreata statement iroro ukabvunza mwana wese zvaitodzidziswa kuchikoro ona imhosvo yedu iro zvakadzidziswa kuchikoro ona ini ndofunga kuti kugovernment by now kwaifanira kuchitaurwa ndaifunga kuti ndotorwadziwa kuti andigone ndeveletakatodzidziswa kuchikoro ona but vanhu vanoblame isusu ona kuti siyana ina lobhengula yedu iyo lobhengula hasi wako lobhengula ndoyedu tese ona ini newe titori mavictim
ina ndinombogadzira statement yokuti usatengese nyika inoda shuga so ndakasvika zviriko zvitoriko kumabhuku eshona kuchikoro ona ngazviti madhara anofanira kugadzirisa zvodzokera zvinobviswa nanhasi vanoida unozvidzidza kuprimary ona ini tozosvika ndoma lyrics ikaionza aiyo achauya Bulawayo uchangaita mavhidhiyo but inini angopa nekubhulawayo kuona nekubhulawayo wanekubhulawayo ane problem ndeyekudayo yekuti avakwanisa kusapotana even iwe vega pachavo because ma9 if you check ma9 ndekubhulawayo ndika but tisi takatomusapota kunoko but havazvioni manje havazvioni tisi takatomusapota kunoko but anosvitsa palevel ari andika dai ma9 zvaikuti akapinda mubhulawayo anoputitsa show like zvaunoita iwe kaenda kumbare but ivo vakwanisa kusapotana vega vega vanonga vachizvitanga kakommunity kekusouth africa vananga vanda mapiano kamuna vanhu mapiano ngasingazikani kamunhu kekumapiano kekusouth africa kakauya kubhulawayo kana nozadza but maartist emawemo kachiti yebo andikuona metsi yacho saka nekubhulawayo I think vakufanira kupona panyaya ini nyaya iyo zvangu handidi kuti taura sipo tofanira kumbogadzira mashows akaita seiwayo because isusu vanoti blame kuti hatigone ndevele because hanzi mune nungo taidzidzira kupi ndara tichatraya kulinka naBulawayo celebs tosangana vachitaura nyaya dzavo tichibvunzana tisamumira kublamana because tese tiri mavictim ona hatina mhosva isusu mndara aiwa banditi energy yenyu iri contagious mukona hatisatanga interview ibababa handisi kuziva utano so zvatichaita tichati pacha makadhi anenge achati zarei because today we are using high quality cameras system yatiri kushandisa it cost more than $50,000 tikazobatanidza nestudio yacho tonapinda ma100 this place is owned by pastani because wachamana chafa kuoneka makosti okay makosti the bottom line is this is an expensive facility on wana ambassador Onward Gibson munozocheka ma-YouTube channel avo vane mapodcast avanoita iwo avo ndemari motivation gospel nchi tokwana here kumari pamwe tokunouta rungika isusu kumari tokwana tiri 3 kubiwa changamire dombo angona wasara banaunze mari panondibvisa pamari vanonziona ribandi pada unyorwa paragraph ambassador Onward Gibson mandi garire paragraph basi yes oyo twakumbira is this place available for vanenge vachida kubhuka vadata ma-podcast session so vadata ma-podcast session tichaita tise mu-comment section tichapina vanhu vanenge vachida kubhuka this is a very nice place handi muri kuona kumashure kutori nebhana razigo my opinion allegedly insinuations propaganda rumors conclusion hearsay and assumption so everything that you hear here achangamire domba nzikuruona achangamire domba is a guest vari kutv iri kuseri kumakamera anyway zviri sei mabhanditi seCalaz tawanda one bangwela isamwe mazita mukutanga tutangira kupi tawanda kwakanaka here kana kuti tikungu zvinoda mvura kana kuti tutangambobvunzana utano chimbombovhura utano because hapana kuti utano manje but nyaya dzatoda kutaura right bosi ala wanga wachirwara mamanje ukati totanga nekubvunzana utano utano hwawo but ndoda kuti ziye tibvumirane chinhu wani kuti nyaya dzedzi tikuda kurova bhemba here kana kuti raw because toda kurova raw zimdanzo mangoma ekuhoro saka zimdanzo interview ndeyekuhoro haisi interview yekukitchen party aiwa it's not is war danzo hanzi napumako danzo haisi music yechipostori ukona Sparks we should fire this manager izvo zvirikubatsirana mvura this is a national podcast this is a national podcast muchita zviripanina hazina Sparks tisange nekubvunzana utano uri sei utano hwenyu ndakaona mamanje makatrenda because of something said that it happened to you ndizvozvo papakaipa mudare ukaona vanhu vakaita kunge isusu takukwanisa kuyazoudza vanhu kuchii basa redu vamwe vanhu vanoti makazviita kuti mutrend chandakazviitira ndechoti ndiri public figure 1 ndikudzikira kwangu kwakwakuoneka because hazvinotanga nasika because nekusimba kwandakaita
zvakaita time but ndezvegore rinori bcause mudhara maasidza kana achikuda zvavo unoziva ukaita mudumbu nekuchaya 2 days unenge wakuti wange munhu akapedzisirwa kudya 15 days ago. So indi yangoita maasidzi but ndasikaziva kuti naizvo tinongo chingoti izvi mudumbu zvaizvo ndizvechibosi ndakangokura mudumbu wangu chingorwadza saka ndangoti anga chingoti mudumbu saka toona ichiramba icha wese saka chakazoitika pandikaisusu mageto edzi zvekuenda kuchipatara unoziva kuti chipatara mudhara tiita kuti uzoenda pamwe tadzima zvekuti iwo kana wafenda kana unzi wafenda mukadzi wako anototya kuti akamuka ndozomuti chii kuenda kuchipatara kwafana nekuchema kuchipatara ona so kanhu kengoti alright pane pandizoti kana tazoya nemadhokta munhu wese ane maacids ona maacids ndo anoita kuti tidigeste chikafu ona but iwo manje patinozotangaurwa madrinks edu aya zvinhu zvedu anechurwa maacids aya unozomawanza paanonowanda manje anenge akuita sei akudya matumbu ona anenge akudya matumbu so chinoitika ndechoti maacids aya akawanda ndosoka uchiona panonzi munhu maacids akwira bp akwira ona ende maacids kana munhu wese ane maacids mudhara ukatoona vanhu kuti maacids nyeberana remember pane timu rakatanga kuposta achiita maacids akadai so aids mudhara wakamboona mane aids akawanda rini vanhu aids vakawanda ndofunga ndewekuma80s chaiwo ona because aids mazuva ano kwakukabirwa 1 periods chairo rekuti nemaapetito arikoyo ungabvumi kuti kuondeswa neaids nechikafu chatikurova nemakfc azara but maacids acho ndandisikazoti maacids kuti yazoti aende kuchipatara ungoti mudumbu and then maacids aya akazotena kuti ausa saka akaita ausa manje ndo pakashata manje that's this year munana January February I think akuti rinori ariko rinori so ipapo I think ndakagerwa muna January but zvakazoitika muna February because pesa apa maacids acho nangofunga kuti mudumbu orwa zvinonzi zvimasinzvo zvimareusa chaiwo zvimachi muchingoita se muchikula down chinza idya ubvwe idya chii then parakazoita ausa manje ndo parakatanga kundidya muviri manje one because pandikaita ausa manje ndada kuita se ndada kunyanyuchaya nekurutsa kuti chikafu chawadya chinobuda one chese chero kamwa mvura inenge ichiramba. Alright, munorova here mabhias maya mudhara ndotorowa nemabhias. Alright, pane imwe nyaya yekutaurwa nevanhu panyaya yemaacid iyoyo ona kuti zvoni imimi andikaona boza vanhu vazhinji tiri kugeto amene maybe aufa true titonzi kana une maacid unokarwa kambucha anobadzikira anobaita sei saka zvese izvozvo hazvina zvazvino imambo yeambasada wekambucha ndizvozvo but unoziva vanhu zvanotaura even ukatasa kambucha tikakaverenga muna kuti vamwe vanhu madofo ona kambucha kakatonyorwa kuti kana uine maacids ona unotomwa unomwa ona sezvanambokudzwa kuti vanhu vemuzimbabwe pane mwana tofunga kuti vakatonda kuchikoro vakadzidza but madofo ona maacids chamarika zvakafanira kungoti uri munhu hakuna munhu asina maacids but anenge asati akwira wanzwisisa ukatarisa kambucha usiri kwake kakatonyorwa kunzi kanorapa zvakati hapana dheri ratakambofamba chiti kambucha kanorapa maacids kotonyorwa kunzi kana uine maacids munhu anotomwa maacids atori nemauya akantoudzwa ekumwa madirections ekumwa kuti unomwa sei kana uchii akasiyana nevanhu vese. Hapana zuva rakanzi kambucha kanorapa maacids kana kuti kambucha kanodai so because maacids mudhara ukafamba mustraight ndikakuti ngatibvunze zvinezvi kuti pavanhu 10 pane izvezvi mustreet izvezvi muno mumatiri muno pavanhu 5 pane 3 vane maacids. Ukamubvunza kuti akamaita sei mumwe anokudza kuti medza nhoko yembudzi, mumwe anokudza kuti makambucha, mumwe anokudza kuti boilisa koko, mumwe anokudza kuti indonitira midzi yakati, mumwe anokudza kuti indonitira maherbs akati.
saka inini kusati kwangu I don't think it's fair kuti vanhu vachange kuataka kambucha kuti anga vamwe kuti vanzi brand ambassador wekambucha, of which inini handichazi brand ambassador wekambucha, even though ndisazi brand ambassador wekambucha handiblame kambucha panyaya yemaacids. Ona kambucha kakauya maacids takazvarwa tinawo, maacids anga angori kuendi maacids vanhu vangori nawo, but nguva yekuti tichazodzoka paconversation yakaita seino iri mugore, because pane vanhu vanotoposta pafacebook vatasa pane mwakazodilita page yake, post yake yakanyorwa kuti hakuna maacids akadai soads. Pakaita macomments, chingonocheka macomments evanhu vakutaura kuti hamumazivi maacids ndinawo, takamumaita, hakuna murimi, hakuna mumba mune munhu asina maacids, hakuna uyu nemunhu asina maacids. Ona saka inini handifunga kuti kublame kambucha, kune vamwe kambucha kanogona kushanda, ona kushanda kuita sei kudzikisa maacids, but maacids anonetsera kungoti anoti kana akwidza mudhara zvafanira munhu anenge shuga kana yakwira ukasabayiwa majekiseni ukasaita sei ukadaita tumaexperiment, ona haufanira kuzoda kushandisa makambucha kaona zvinhu zvakwira zvanetsa. Isusu kuti maacids akakwira panapa ndokunotraya mvura yoramba, ndokunotraya reusa jew, maacid jew zvoramba, ndokunonzi tsvaga unonzi muruma nyama zvoramba, ona. So panyaya yekambucha I think vanhu vandakashanda navo tikashanda kusvika patikasvika, ende inini I don't think kuti it's fair kuvadrega muzvinhu izvozvo. Initotofunga kuti vanhu vamwe vacho vanozikanwa vanonyora mashoko akadaro vanoda kutosuyiwa nekambucha, unonyora zvinhu izvozvo ukublema une evidence here yekutaura zvauri kutaura, why wakuda kukanganisa kambani yevanhu, ona. But isusu toda kungovhura kambani yedu inonzi maacids because but ipapo because mastatement amamuchitaura sekuti mamusi munhu anofanira kundochipatara kana uchinge zvaita sezvadayo. I think mageto itsi mazhinji zvatinoita. Saka imi makazomboendawo here kliniki ende makaona yeuperi amunotarisira kuti kukliniki ndakaenda. Chinhu chakaita kuti satambire kuchipatara ndechekuti mudhara makuriro andakatoita, even vabereki vangu, shamwari dzangu dzandakakura nadzo, orati mfilmo kana maziya keri yangu yese, kune maartist amunoti munzwa kuti muna kurwara, wamunzwa kuti Calaz akurwara. This is the first time aona ini handinombokura ndakangozvarwawo zviri bona mumuzi yangu, handakukura ndichirwara, handina musi wandonzi kubva pandakabuda muchipatara namai vangu ndaenda kuchipatara kunoona vanhu until last about 2 weeks 3 weeks ndaadmitwa. Ndakangoenda kungoenda zvemazuva ese chingofunga kuti nyaya maacids ungonzi tomabaya udzika uvanzi ropa rako rari shoma, ona, because hausi kudya hausi kumwa mvura, saka iwo takumboisa mumadrip, ona. Then same nzvimbo yanga ndiri pakliniki papaine mufesi wecomedy Big Sam, ona. And then paingouya vanhu vaizomuona, ona. And then ndipo pane vanhu vakaita sei inini anombonyora ndakaenda kuchipatara ndakaadmitwa, ndakataura kuti ndine maacids anitamu dzakaita sei, but pane vanhu vakatondona kuchipatara pavanoposta kuti Calaz akaadmitwa, kuti ini ndakanonyora kuti ndakaadmitwa. Ini ndakanoudza vanhu because mafans angu anga worried kuti performance yawaimboita, simba rawaimboisa nekuti bhodhi yako zvayayo haichihavisiri izvo. But inini pandakaenda ndisakanambokudzwa kuti ndasingazivi ndikurwara nei, ona. Pandaenda kuchipatara pandanzwa kuti ndine maacids andika kudhara kauku, that's last year but 1. Then muna January ndo mandakazonzi acid raragrowa into an ulcer, saka naulcer manje nechachironda, ona. Saka raulcer manje ulcer mudumba mupore nguva yaunoda kuti nhasi ukanzi zvinhu zvekumhanyisa unoti hanzi makambucha kana kuti mwachi mudumbu iprocess mudhara unotry zvinhu zvese. Remember mabackgrounds akasiyana, ona. Tine kwatikaroora, ona, tine kwatikaberekwa kwana baba, tine shamwari. Mumwe anokuudza kuti handiwo mapostori wakadyiswa, mumwe anokuti nditoda kudzura zvinhu, ona. Unodzurwa uchita sei, pamwe wakutodzimbirwa mauya akuita sei, waenda kumasowe iwo because zvinhu zvisingadiwe zvacho malemon mazai zvosanganiswa kunzi ndo mutero kuti zvipere utangidza futi zvinoita sei, but vanhu vanenge vari around iwe vanenge vaine rudo newe. Mumwe kuti handinotra zvechivanhu ukamwa bute zvopera ka1 mudhara hapana zvandisina kutry, ona. Because mudhara peni mudumbu yakaipera kuti haugari haurari dai tinotomugara time yachagara 10 minutes 20 minutes unonga kutozvonyunguka.
haugari haurari haukwanisi kufamba kana kudhiraivha mota chaicho hautoidhiraivhi on so parakagrowa into an ulcer problem yakanyoitika ndeyekuti ndakazoziva pekupedzisira mufesi wangu dokta wangu vanonzi Tuna mufesi wangu anga angori dokta wangu paudhara vazonzwa kuti kuona chiita ndachimbomira zvinhu zvese zvati kuita izvi because stage yanga ndasvika ndakatobhadhara mari nanhasi handisati ndadzokera ndakabhadhara mari yekuti nditanga kunziiswa makamera mudumbu zvakusvika kumaoperation chichi but chakaita kuti nditadze kuiswa kamera mudumbu icho ndandine show kucity sports ndandine show yekwamaster h man neyekucity sports vandati zvekamera mudumbu zvenyu zviko pamunoisa kamera voice rangu kakanganisika ndine mashow then patakamira ipapo katime katakamira first wangu vanti usati waitwa zvinhu izvi because zviri dangerous zvinokubatsira pachidhokta zviripo ona but pachivanhu chedu nekuti because mhepo mudhara unoziva zvadzinoita ukaenda unogadzirisa foni earpiece inodzoka earpiece yakushanda kamera yafa ona so munhu angonotozvara zvakanaka wakuti wakuenda nemukadzi kumbonza vakangana kakareza mudumbu mukakarapa kakuti vakangana mastich kakuti watosvika nemukadzi azvara kumba mastich aiswa abvaruka saka zvinhu zvaya zvemaoperation ichi nemakurira ndakaita ndisina kubvira ndaenda kuchipatara ndisakakuti kuti kuchipatara ndatindonoona vamwe kana kuti sei handinomubvira ndakarwara saka namo mudzimba wakati ngatimbofambai ona but ini ndobhiliva kuti zvinhu zvakaniporesa hasingori majekiseni nemadrip ona chivanhu chinenge chiripo ona chivanhu chinenge chiripo ende vanhu mudhara ndisangana naisimbira nyaya ndambokudza nyaya yegodo because vanhu vachitoona timaredhiyo matv life yaunofunga kuti orarama haisiriyo mudhara ona vanofunga kuti ukaona vanhu vachichirwira uku unofunga kuti vamwe hapana nemamiriyoni ona but music yedu unoziva kuti tikasatiita shoka hapana ona kana wakatotonzwa pandaitotendana mudhara chipazi ana Richard Famous timu rekutoti vamwe ndizotaura futi kuti Freeman ndiye mumwe munhu akanipa show yenguva dzandaitorwara dzoti vamwe vanhu tingoti mamwe mapromota atinomushanda nawo mudhara kuti ndingutoti aiwa zvazimembionzi amapera muko ona but vanhu vekutotiwo time yedenga tiri papiki misi haifanani time yedenga tiri papiki taivaitisa mari mazita vachikura but vakaita mari vanosarudza kuti unotsvaga kana Chris Brown womushedzi wamupa mari but iwewewo wekuti namusi waanonzi abroka ndiwo unoswera uchiimba kuvhenyu kwake uku uchiita sei anoita sei anokukangana saka medically ndo zvinhu zvandaita sei zvandairwara nazvo then kuzoita kakurikafa kwandikuita uku saka ndakudza kuti mudhara ini ndakaedza zvese ona because ndazvasiri mumaoko mangu ana momzi ana mudhara ona kwatizvara woyo kuti kwashaita sei chimutrai izvi saka chakatoniporesa chaicho ndogona ndisikazoti chii but chinhu chihombe ndimwari nemunamato yevanhu vanonga vachikunamatira nekunyanya futi yevavengi because mwari ndomumwe munamato vaunonzwa vanenge vachida kuti uparare vanongada kuti uparare because kune mumwe munhu kuna vanhu vatito respect womulife pane zvimwe zvinhu zvekuti toitaura jamani but zigoni kana kubuda uchitaura kuti hanzi munhu ari kurwara hana basa because uri fani yemumwe artist ona hausati wambotukira munhu kana amai vako vakatukira hausati wamboita hasha dzakadaro dzaunorwira artist ukaona utaswa kuti ukada kutarisa peji yemunhu kuti munhu akanaka zvisingaite andika hatauri mavhauga hatuke vanhu but anotuka vanhu pese panotaurwa zvaartist vanenge aisapoti ona havasana mwari jamani inini handitodi mafanzi angu kuti handitonge mwari handisi mwari kana ndakanganisa ndakanganisa kana munhu aita zvakangaita but pachivanhu chedu pakuti tiri vanhu isusu ukaona kusvika pamunhu kuti hanzi ari kurwara ngade afa dai aita sei over nyaya dzekuti iwewe unosapota Manchester ini ndiri wedhimbari ona handizivo madhiri wayo ona handizivi madhiri wayo wata ushaya ichi ndizvekushaya because hakuna munhu asingarwari mudhara because kunditi ina undiwanzire nokuti unorwara because kunditi unorwara zvafanira kuti hanzi uri munhu haundiwanzire because hakuna munhu asingarwari ona hakuna munhu asingarwari mazuva anosiyana nezvatinorwara nazvo zvosiyana but haukwanisi kuseka kuti munhu akurwara nemasidzi because patori namai vako atori nawo pana mbuya vako achamaita maasidzi wayo ona ukanzwa mumwe munhu achidaro because pane zvimwe zvokuti
ngatiitei zvemarekodzi but kwezi kuti anzei kurwara dai akafa dai akaita aids mtanange zvikanzi kaita aids kuna vanhu vane aids variko vari kurarama waona asi kana Mwari ati munhu akaita aids vobva vamutorera upenyu dai vasiko saka kuona munhu anorwara aids inoya nzira dzakasiyana unopiwa kana ungoiwana kana uzvarwa nayo but hazvirevi kuti iwe usiri kurwara nguva idzodzo you are superior. Chakanakira Facebook nezvinhu zvinogara zvichange zviripo plus Mwari anozokuriminda ka indiwo ukanganwe futi mashoko aitaura waona saka inyaya imimi pamatodaro teba tizoenda pa next topic. Pane toxicity iripo pakati pevanhu vanenge vachiti magafa nevanenge vachiti mabandit. What do you think should happen kuti ka toxicity kaka kwete kuti vanhu vabatana hazvife zvakaitika but kuti vanhu vangorespectana vangoti no uyu mugafa uyu mubhanditi it's okay sezvazviri hapana nindi yekushuwirana rufu. Iwo ndikunzwisisa but I think maquestions wafanira kubva kuna uyu asikuda kutaura zvekunaisira weziwo kutendera ndara mungorwa chaipo chirowa chaipo tizo ukakusikwa kuzigo msi. It's because hapana zvinokwanisa kuitwa mupfungwa dzangu chiona hapana zvinokwana kuita afanira na two asingawirirani hapana. No, handisi kutaura zvekuti tikutsvaga kuti toita sei. Ndikutaura kuti nyaya yacho because hatifanira kutanga kumutangira pakuda kutsvaga solution. Nyaya yacho kuti inyaya yei because kune munhu asingatomboziva kuti vandaananingi ndi nyaya yei ndosaka ndadzosa kwauriwo kuti iwo ndongoziva mangoma nenyaya idzodzo maquestions acho saka ndambobvudza kuti taure bhemba iri kana kuti taure zvemutv But I think ini mubvunzo wabvunzwa nauyu kayo utongori nice wakadaro zvekuti ini handingandisingatombobvunzwa nice because inini that war yoyo andika handitodi kuti ipere ndoda kuti tirambe yakatodaro but pamashoko aikuzotaura ndika ndo anozokosha zvekuti zvafana Calaz ndika ini nyange zvaka ndakakuvenga sei but handizokuwishe kuti uita accident handizokuwishe kuti ufe nemasidi ukafandofananjirwa nani ubatametsi yacho saka I think woyo inofanira kugara yakadaro because tenchiitora iri musical ukona kusouth zvakaitika kwangu na aka na Casper vaigara achinetsona dai aka achingofa Casper akabva apera ndizvozvo awanda saka anozowishe kuti zvizosvika malevels anotaurwa nevanhu afanira akatara pfungwa dzangu pamusoro paSecalaz ndika hanizotarisire kuti vanhu vati hazipaksiyo davatongoti uchidhiraivha mota yako uchibva mumbabvango iyo ubva wafa ukuona but woyoyo yakanaka yakadaro thats danzo kana time yekuti muchiwirirane yasvika munozongowirirana waiziva like zvaitika pana zvaiita na the late Soldier Love matema mekweshana pozotime kuti muchiwirirana yakasvika makolabha akatobuda akaitika but kuna vamwe vanhu vaizozvitora personal zvelevel kutoti ameno ivavo I think ndo vakutaura nazigonzi vanofanira kuva nepfungwa yemusic yekuziva kuti no zvatikuita tsinda ndoyemucovid manje waona metsi yacho like inini nyange zvakanzi kuimba zvinondibhowa nyange zvanzi Calaz papa torafanira ngwatiza wamhanya akadayo paine bhodhoro apa handina zviwini zvekutora bhodhoro kundikuteme ko kuzoti artist angouya kuzoperforma kutira kukufadza waenda kushow uchiziva kuti show ina vanhu 10 mumwe nomwe achaperforma nguva yake unoita zviwini zvekutora bhodhoro I think ndo malevels akutora nazigonzi malevels iwayo tingambagadzirisa sei sekuona kwenyu mimi sevoice yekuti makaudzawo mabhanditi ona mabhanditi hongu yeye totadza kuwira namagafu but maybe nyaya yekuzotukirana namama nyaya yekuzowishana zvimwe zviri bed zvelevel nyaya dzedze mudhara dzinogadzirika kubva kumidzi but inyaya dzekuti over the time waona hadzigadzirisika one because pane vanhu vanorarama two masides vanotange but vari vanzwisisa kuti vanotange vanhu bho kutange ndo vari kukanya but vari kukanya vanzwisisa zvafanira kuti right pasong yayi ikatikonzeresa kuti vati Calaz ngarwari kaitizide akafa ona ndikudza kuti wanda anozvimbisa magafa watukonzi hapana hachisitombo chituko watukwa kunzi chii zvekuti iwo wadhini watukura mai yako here ona wanatsotukonzi chii wanzi
no chinoitika mudhara nchoti vanhu vanondidhisa kana kunituka over the time handireply paunenge achida. Alright, nyika yese inga isingasekeri tisi takatyora mabhanditi sei vasingamboti silent killer day akafa, sei mabhanditi asinobuda achi silent killer day akarwa nemota maiseka, ende vanhu vanotanga kupusha masongo aya vanofambisa magafa ende anofara usingaiti. Ona handinomboona vachiita maposti handinomboona vachiita maposti netumaposti ezvinezvi mudhara vanoita 10 maposti paday. Saka inini ndinofanira kutukwa. Ona Hopewell wakanituka kangani last year, handinombodayira ndadayira nguva yangu inini zvaipei. Ona weitiri kuti zvoni ndakapedza Platinum Prince nanandururani nanamaezi nanauyu. Ona hakusi kuti ndakutuka zvekuti wakutofamba utoti wakutonitukira mai yangu even zvakaimbwa namufana Platinum Prince idinga mufano ya. Ona zvanamuchaura kuti Moira anenge akatoita move on nelife yake. Ona uratiwo imagine Moira ane murume wake wakudana naye, Killer T waaipinza munyaya ane mhuri yake. Ukutora kuti Killer T yazadza edzi Moira apa edzi Calaz, zvekupinda papi. Ini ndine mhuri yangu. Ona ungoripo here pakazadzwa edzi dzacho wakati teste hachazi mangoma wakutoratidza kuti balance. Ona isusu tikuita zvemangoma. Ona zvekuti mudhara handifunga kuti palai pasongo yaya pane panengatonzi ndakatuka munhu zvekuti hasha dzavari kuita vese vanhu vari paFacebook kuti watuka Winky D, anomboti wandamisa Winky D, ndakati magafa mafanzi ake nemafanzi acho ndogarichitotaura kuti kuona Winky D ane mamwe mafanzi madofo ekutoti avanzwise zvinhu zviri simbu panyaya isimbu yatiri kungotaura vanobva itora kunge hamena chisinganzwiswe nemafanzi aWinky nchekuti oraiti Winky D anenge akaenda palect akasiya madhisi kuti hanzi adaire munhu kauchaite sei because haidzodzo inyaya dzavane kucrash. Ona because jamani isu atinopinda mangoma ujara. Ona jamani nini kunitange kuenda mangoma ndakatanga kuzidzwa mangoma naBatman. Ona tienda mangoma kwa Asylum. Ona chienda mangoma kwa Asylum na Winky D anga ari ma DJ kuna KFC vari DJ atoridzo after Hanzan Temboman. Ona chienda mangoma chitotera naBatman wachimbona na City Sports. Winky D kuti atotanga kuita power akatanga kutukana D naBatman na ni team rare inyaya dzinosanganisira vafana vakatanga kuchera mangoma muroad. Ona alright, nerimwe side inini wacho nditori product rake because ndakamuona zvakaita ndikati ndo zvikutoitwa navanhu izvi. Ona sezvo taizviona kuti kuJamaica. Ona ndoskirira akangoita ana Batman vangatoriwo maelders vaituka vanga rombe kwaari akadi kuya achitana mukoma aitoti Batman naningirikeni mukuti asei mukudanana mukuti asei vachitoti paimbwa zvinhu zvekuti mangooma Germany. But zvese zvitaurwe toitonge tisakatangotuka vanhu touya kawana nyaya yaJalove. Mumwe munhu anongoziva kuti Calaz ndakamuvingira paituka Jalove asi painzi ndakamukwapaidza maifara ko sei usingati Calaz ndakamuvinga pavaitukana naJalove inonzi Calaz anotuka vanhu. Ona double standards. Sei panoitwa song yangu ichitukwa Calaz mese muno-celebrate mutange kuita mazipost muchiita sei panotyorwa mabhanditi makafara visingaiti. Ona chii takatyora takasangana hiti. Ona iwo chimofunga kuti hakuna chinhu chinorwadza mulife sekuti unoziva iwo ndikuchechi kewo unoziva kwaudzwa naFrank Edwards yave kunzi ukuimba ukubuda ukupesana nebhiti kudzwa naSilent Killer unoziva Ona munhu anenge achitaura kuona kuti ondudza kuti ndikupesana nebhiti. Ona that's disrespect. Ona that's disrespect to music. Ona ngambomira amboita zvavo ende unonzwa kuti ukanzwa songo yochirira mbawa nditi unofunga kuti seCalaz ana kana fan unofunga kuti handina mafanzi angu anombotanga kumhanyisa Silent Killer anomurova anotoimba inga wani wanzwisisa mudhara mabhanditi ateme vanhu mudhara. Ona tisu taitotemwa mudhara. Ona zvafanira zvinezvi magafa utanga kuti manje kuno kwatichamuda mudhara zvaive zvekuti munoti bhanditi ariyo kunoku tatisingatozivi tatiri maparans pe mabhanditi akutoziva kuti mukati Calaz haasi kuimba hapana achaimba tese takuenda kumba because iwo ukada kuti Calaz muchamutema muti maartist enyu achaimba hapana dhanzi. Saka nyaya iri kudzokera pakuti pane vanonzi vanonzi vamachuwa vanyarara but sometimes nangori baba mumba pane nyaya dzoda kuadreswa but sometimes inenge yapride yemunhu waona but
dzungu rinoitwa nemagafari ariya rinotoda kuti iye wacho muridzi wechinhu chake aite se ari address waona because allright ndokubvunza kuti iye zvinezvi ndikakubvunza kuti music yaWinky D zvaanorepresenta ndizonomirira vanhu nechii handitika netype yei zvinoitwa nevanhu vake mumacomment section pane chinhu waona kana zvaita kuna gorimbo Winky D haasi mwari sha gorimbo agara ingorohwa mashuroka ende achangogara achirohwa futi nangu akasatuka Winky D iye wakatuka mwari ausaize Winky D kama iwe kama ikuita seiko waona mukucreatira maproblems ini nangu ndikafunga kusiyana naWinky D kuti hanzi kuimba kana malines kana kuti chii jamani vanhu ayo vanonditsoma pamwe panhu pekuti unoshava kuti mudhara handisi kutaura nezvenyu ndakanyarara nkwani ende kutonyarara it means kuti yaina complex ya enjoying it jamani ndombotanga imba reigengwani masongo mangani kwasiri madhisi waona out of 200 masongo one song ndikazokudairai zvamaitaura zvese inini pandodhiswa vanofara saka ndofunga kuti isusu semaartist but zvinoitika ncho tinonzi aiwa ava ndibaba ava tese president chaivo vanoadresa nyaya ikanetsa problem ikanetsa but kana asingazviadrese zvinoreva kuti ndo zvaanenge achida mudhara inini magafa mamwe andoziva vanhu kutoti ndaitova admire but ukanzwa imwe language yaunenge uchitaura especially panyaya yekunzi Calaz kurwara zvimwe zvandaiona kana nyaya dzekuti wapuhwa mota naWicknel wakundishwira accident kuivo right ndanyora paragraph ini nandi ndakumbira mota iwo zvichakutadzisa kudyeriwa zvichatarisisa mwana kuenda kuchikoro waona zvichatarisisa kutenga yako zvichakutarisisa kutenga yako Calaz ndakaita accident I think kumagafa kwakandika kune two types dzevanhu ndika kune mamwe magafa atotosangana nawo tichitoningana nawo ekuti ukatomuona mugafa andonzwisisa like point vatori level yedhedhi vasingaiti zvemacomments waiziya kwabva kwazoti mafanzi vamwe avingi ndi madofo ekuti zvinhu zviri simbu ukunzwa havazvinzwisise vanobvoita kunge ivo ndo ezvino zveproblem hatisiri mafanzi aWinky D problem ato Winky D because people if they go and kill in your name people if they go and wish bad on someone in your name iwowo zviregera inini German nditori panapa as much as I think Winky D ofana mboaddress ndara ndangokuti mbida akafunga kuti ndikuona ngala ari kutemwa nemakeni akatoti aiwa no boys musamuteme he was so kind aitete zvoti nyango ari mwe munhu ari kutemwa aitoti no musetese zigo nasparks dati munzi wechinowani ini ndabata point yokutaura chandopromisa magafa ndechekuti as long as mafanzi akachinituka hainini handimusiye pandangowandira ndirichi wedhiri kuti mufarira rinoreva zvakawanda mudhara richishande kwarume ruru ndo respect ati rake mudhara sezvanambotaura kuti somehow waona nditori project yake urit munhu wese anoimba akauya after Winky waona pane zvinhu zvekutoti pane kajeni kekuti Winky akanokanaisa waona zvakafanana nesu isusu tine zvatikaita zvoti vafanira rungouya bvangoti madedido akutotora mari but nzira yari kufamba yakatocleanwawo nemumwe munhu isusu kwavari kunoimba vachipiwa kana kuti 50 isusu taipiwa $1 unzwisisa saka naWinky vatori nezvavakaita zvatiri kubhenefitawo isusu zviri kubhenefita generation iri kuuya waona but mudhara zvemadhisi zvinosvika pagungo yekuti zvinopera zvafanira kuti sparks kana zvaitaura pamusoro pangu waona but isusu handazvitora nge ari kundituka ndakazvitora newe yandakazvitora ndikati but iwo tiri varume ka tiri vapenyu ngatisangane tese titaure ndosaka ndasvika panapo kuti nangwe mukuru wenyika kaunoti nyaya ida kugadziriswa ka ndakaiwa ndikaita sei anoya ino address waona bandit izvezvi tinongoenda for a short commercial break and then we'll be back. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva saka ndauya naMr Kech an expect wekuLogos Solar Tech timbovabvunza kuti zvakamira sei yakamira sei package yedu. So Zico package is a 3.2 kVA solar system in just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy power my lights, energy saver lights up to 15. And then entertainment. Charge some phone, my laptops,
wifi zvese zvinenge zvingori ngwengwengwe. Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Zvese zvobva zvapera. Exactly. Alright, koma package vane mari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5k VA, 6.2k VA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo yechi ye 5k VA. And then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-labor, vema-terms, ma-civil servant nevane ma-customized service vanokubatai here. So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Nakirwa waenda manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pascreen apa. Ska as long as Zigo ari brand ambassador welocal Solotech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned. Welcome back, ladies and gentlemen. Taumbeda zviri professional. Vanenge vachema kuti muneti nema-commercial break. It's because this podcast is not sponsored. Podcast ngoti tinongobudisa mari zose zedu tichikaura kuti kunyeberesi max saka ndokwatotsvaga mari yacho iyoyo yekuti vanhu munakirwe. So banditi mamuchitaura tichiti pamwe chete the Winky D from an honest point of view should at least calm mafans ake because they are doing these things in his name. Ndizvozvo, but kune vanhu inangu I believe kuti ini magafa nomaziya pakuti vanhu kutoti career yangu yese every post yavo vanenge vachinitsoma, so tinokuti zvose kune mazita ekuti ndinoziya, but problem yako itika ndeyekuti mazuva ano kwaane ma-content creator madinga ekutoti kubva kumashure kwatamboona achisapota kana Winky ndo vanotanga kupopota aita sei, but same mafans aya anobva aenda mucomment section ake, mafans ake acho aya manje obva aenda mucomment section mama aita sei. Saka ini ndikataurwa inini fani rake rikandigumbura rikaramba chinitsoma, chandoziya chino kana ndauda kudzorerwawo ndikati nhasi ndambodzorerwa chitema obvious unoziva kuti bhora ndonangisa mugedhe ona, but inini mudhara zvinhu zvekuti ameno sparks. Problem iripo yandakaona ndeyekuti magadziro vakaita zvinhu zvavo kwana Winky kuti vari so secretive ona vanoita zvinhu zvavo, and kune ma-wannabes Germany and varume vamwe vanhu oraida kumbokudza chinhu wani. Do you know the same people vanondituka everyday kuti akakumbira mumwe murume mota achita sei, vanonyora maparagraph mudhara vachipraiza Winky D ngemwari ona iwowo kupraiza Winky D andika ini ndikunyora paragraph ndikumbira mota ndopuwa mota, iwo neni takasiyana chii. Winky D yacho ndakanyorera Wicknel paragraph ka1 ndikapuwa mota, iwo unonyora maparagraph unosvika pakutukira munhu hama yake ona nekuti iwo uda kuonekwa kunzi uri loyal fan ona. Perfect example ndi iparagraph yacho achipraiza Wicknel akamupa ameno imota rudzi newewe unenge uchipraisawo Winky D asina kana namba dzako kana ambokuzokuita sei. aiwa tomboti akakupa song yakakunakidza mese makafanana ndoni paine anofanira kushora momwe pakafa jalafu Winky D anaenda nhama akanyora paragraph aipa maparagraph wetita kumanyora akanyora ziparagraph rakareba dai so ezvine ziparagraph isusu titakunzi munyora paragraph moita sei ona, but alright wewe kana kuti inini alright kuti Wicknel mari yake yakaipa ona, ini ndakaipa ndakumbira mota ndapuwa mota andika kwewewe unopedza everyday uchingoti ndosakakumbira mota mota iyo ndiyo kukurwarisa wakaita accident, iwoni ntasiyana chii ora iwo kana uri kurepresenta vanhu because mumwe munhu akaita problem iyo andikuona futi ndi Hopewell ona indofunga kuti mudhara panogonekwa zvinhu ngatibvumewo zvinhu zvagonekwa waiziti everyday undotsvaga kana kuti mukadzi abika mupobva wacho aiwa nhasi unogeza ageza akaita sei utanga kuti aiwa dhuku rako mhini masungiro ariita ngatiko kana munhu aine zvaari mutraya ona zviripo zvakakansa zvakawanda zvakakanganiswa zvichiita pazvinhu zvekuti munyika ona, but kana pachinzi pane zviri kuitwa zvakanaka unzi pavakwa airport woti airport ine basa rei, ndiwo aimbotaura kuti anzi airport irekadhako
wondituka kuti anzi ndataura kuti aiwa maita basa mukugadzira road ubva kuti todya road iri waona mangwana povhurwa chikeni inoti haine basa rei but rasta ndinogona kutaura kuti kusaiti kwangu maonero angu nekugeto waona ezvinezvi zvaitika zvinhu zvavakwa mudhara waona negovernment iripo vanhu vangani vaenda kubasa hatitoda kutaura zvekuti iwo kana kumba kwenyu musina munhu akuenda kubasa kana kuti iwo ungori nebrains ekuti iwo wakazviudza kuti zvinhu zvese wakaenda kuopposition wakaenda kuside ringoti hapana chauchaona chakanaka waona mabuilding ese atikuona mudhara construction yese yaitwa vanhu vapinzwa mabasa vawana kudya nezvinhu izvozvo vanga vasina mabasa vangani hands a fail off is better than nothing hatifanira kungoombera wero chaiwa zvakadai so blazi ndimaona ndoita Calaz ndekudayo tine zvinhu zvekuti hapamborina napolitics dzinenge dzambopinda tangoona road yekubva kuchitungwiza town yakanaka then even isusu mablog andika tinotosvika kutoposta kuti chinhu chakanaka ichazibuzwa nditanga kuti watenga wapiwa mari sei ona rimwe level racho rekudhomoka mamwe mafanzi edu anofana kuti mzigo akatongonyora zvajava zvakanaka anonzi wapiwa mari but apakataura zvakaipa vanotanga kuti yaiwa saka uri right waona kwabva kwati kuna Daddy Hope andika Daddy Hope wakuta problem yekuti havasina chakanaka chavanoonawo because ona zvinoitika kauri munhu kuti ukupa an honest opinion andika unofanira ngori munhu wekuti panogonekwawo wotaura kuti paita se pagoneko patadzwawo wotaura kuti apa paita se patadzwa so that tinokwanisa kuzoteererawo kuti zvakatadzwa ari kuzviona munhu manje mazuva ano hamoti ndo maitirwa chepolitics ndara musandakangano sorry vanhu vematsotsi vaya ona iwo utaura kuti you are in solidarity nesu umirira vanhu uchigara ziyadhu uri wani nembwa yako uchimbotora kana pavapananherera kana vasina dzimba umbogara navo vape pekugara ka waona because basa rake maposta ake nezvima meeting zvaanokwira ndega achienda zvinoitisa iye mari waona but journalist ukadzimara utora side because anoti anomirira vanhu havasi vanhu vekusaidi kwenyu chete because even opposition party nevanhu ruling party nevanhu vanoida waona kana uchimirira vanhu iwovo kana vanhu vawana mabasa pavhurwa kambani vanhu vawana mabasa ukuchirwisirei kwechinhu ichocho kana uri kumirira vanhu because udongo zvese zvidhakwe saka inyaya yekuti ukumirira vanhu ikakuti udongowana pekubatirira ngaaonoka zvakanaka because kana uchitokumirira vanhu paitwa chakanaka vanoshedzwa vanhu mumabasa hapamboshedzwa munhu achinzi tikuda munhu wekupata kati vanhu vakawanda vari kuenda mumabasa vamwe vanhu vekumusangano wacho nanhasi havatoendi mumabasa togara tichivaona vaona saka ndikofunga kuti ngaasaiti problem yekuti I think problem igadzirike because vanhu vaya ndio kutsvaga mari waona vanenge vari mudhiri but I think unofanira ngoti panenge pagonekwawo ngatingoti apa pagonekwa asiwo apa hapana kugonekwa hanzi ndikuitira imimi because ini zvese ninazvo takubvunza here wangu waona tikuitira imimi pane imwe isiri motivation kuti angoda kutivhairira kuti asei but inini mudhara ndaitombofollowa zvinhu zvaitaura but inini manje ukatanga ndudza kuti vafana mabharanza vari kutenda road kuamerica uku yakagadzirwa gore rakati katasi hatini nazvo zvakutauresa isu tarodhe dembare pasitoda taiziva kuti yanga ine makomba yagadzirwa aiwa maita basa ona iwobva watanga kutudza kuti aiwa hazvina basa hazvita sei hazvigadziriki kahwani because zvakaurayiwa time yakareba zigonanda kukata inope wakanibloga why would you block differing opinions maybe that was the issue anditi kana uri an advocate for free speech ndona uri kunetsana naElon Musk nanji anditi if you're an advocate for free speech anditi you should not block differing opinion ona Elon Musk izvo zvakasvika pakuti ezvino zvataakuita ndezvekuti ukabloka munhu anokwanisa kuona mapost ako even wakaita se wakamubloka because munhu ane right yekunzwa ufuri zvaoda se zvauri kutaura chaasingakwanisa kuita ndechekureply achi zvawaita se zvawanyora anokwanisa kuposta something like that rochichichanditi which means Elon Musk mupfungwa makanti uno kuti no zvekublokana izvo zvisichi because chitika nje kudayo Calaz chindiga futi ndakaona futi zigo kuti pane pachitika zvinhu pasocial media paipa ndikuona munhu wese afana kunge aine mukana wekukriticize especially kana uchizviona unge dara president vanokriticizwa andika muparidza anokriticizwa imagine wakambloka but iwo unotanzi Daddy Hope wabatwe gafa ribatwe ndimwari here jamani munhu wese anokanganisa kila tiye akatoita anoita totoswera itotrenda tonzi wataura izvozvo hapana munhu anomboona but jamani ukatanga uchange munhu mwari ona isusu mageto yose isusu ndobati neproblem haisati zomirira kuudzirwa izvozvo ona tutozvibuka jamani waona but maka-invite waka for a clash na Hopewell aiwa Hopewell right kunyaya dzepolitics ukoko
anenge achitemwa nemusoro mudhara wangu but I think kunyaya dzemangoma ndi Mr. Bean no to be honest ona mudhara muhombe age dzana mudhara wangu maybe muhombe yekutupfura mudhara wangu what I respect pazvaanoita I would rather clash Hopewell than Silent Killer. I would rather clash Hopewell than Njurirani kana na Magical kana team rachara zviki. Why? Because even already pama DC sandakanzwa ma reply. Ya Hopewell yakatoipa. Because ukandudza ranzi kuRwara kana kuti uimba zvanamoira asi ma DC. Ukutopenga. Itori ngozi torione ngozi. Ukamfana ngozi yuba mapetrol kwanga kuitwa uko vangu vakamborowa paipe musoro ningo kaenda brains needs akaenda pasai but inini what I did mudhara is andonzwirwa tsitsi mudhara handisi kuda kutsvaga nzwirwa tsitsi kuposta kuRwara kwangu hakusi kutsvaga nzwirwa tsitsi mbokudzwa kuti ndiri public figure ona ndine vanhu vanga kubvunza mubvunzo wandaifana kuzivisa ende nyaya yemasidzi nyaya yekutoti yawenese yekutoti ndatozviita ambassador ndega because every post yavo kuone kuti wazvemasidzi like watanga wamaziyanasi waona izvozvo zvinoreva kuti chiro wafamba uchitowapera une simba rekuti asati amhoresa mukadzi wake asati aitonzi nemukadzi wake uyu achese yachiruyelula anenge achimira ndibotasa kuti makomenti poposta nyaya Calaz kuti masidzi aya kuti asei mukadzi wake asati amuposta kana amai vake anogona asati amhoresa anotasa kuti Calaz aposta kuti chii waona that's how influential I am waona kuti mutori mafans angu because mudhara munhu wese mudhara dai kunzi munhu wese akanyorwa kuti Calaz haagoni akaisa kana $, daenda billionaire because ndati vanhu vanonyora zita rangu apera every day kubva 2013 angonzi uyu apera waona so and I think nyaya iyoyo ndopaida kubhalansirwa ipapo but I think my questions yauyu akuda kupera manje but wanzwisa neclash andigoramba kuti clash they do hope because chandonakirwa nepesi panoita handisanamboona paakaimba pekuti ndakadhiniwa to be honest zvisiri zvekuwanza handitonakidzwa because age yake waona and humor yake waona zvafanira papa hanomutaura kuti kuRwara kuita sei because harisi dhisika kuti ndikamupindura achirwara kwakafa mudhara iwe unogona kutongofa waona kuti madhisi rimwe chacho kuti unenge wakarwa nemutoriro washaya zvekunyora waona but Hopewell mudhara I think clash yake naHopewell nesu because mudhara wangu waona kwete kuti mudhara wangu ishamwari yangu unondikwadzisa mudhara wangu pakuti age wise handimudisrespect waona pakuti ndieuta ende ukatarisa kuti dhisi ravo riari nechi ini ndobvuma clash nawo waona ye-entertainment ndezvekunakidzwa vanhu handi Mr. Bean iclash yemufano yaya naMike Tyson ndengonakidzwa vanhu but on materms ekuti hatiskuimba zvepolitics hatiende kuti utangondibvunza kuti sei zvipatara sino wako awangu iwe ndiri mere waona haundiudze madhisi wayo wakasapota vanhu because pane one problem yatofanira kufesa isusu waona mudhara inini ndakazvarwa muimba yemusangano ndakazvarwa muZANU-PF waona mumuzangu wanga wari weZANU-PF zvekuti ZANU-PF yakanaka yakashata izvozvo hazvishande waitoti ukati mugabe padheni waitonzi buda pana kufanira kuti kamugabe waona ndine zvinhu zvandingakurira dzidziswa waona ndakakurira muZANU-PF ende haisi mhosva yangu plus inini oraiti mudhara ada kubvunza question kana uchinditi Calaz wasiya side revanhu waenda side revachi waenda side vari kubatirira vanhu andika which is kuti side revanhu rakutaurawo its opposition side revanhu vari kubatira vanhu its ZANU-PF waona but kana ndichikubvunza kuti inini kumirira vanhu opposition iri kana kuti kana vanhu unonzi vanhu ndivanani ipati iri kana kuti vanhu vanofema kuZANU-PF hakuna vanhu iri variko waona kuopposition ine vanhu saka hapana munhu akakosha kupfuura mumwe munhu asarudza pati yake iManchester neDynamos waona even vamwe vamunoona vachimhanya mumusangano kwakwe hapana kana chaunoona kana sendi waona even vamwe vanotoona vachitukirira vachita sei hapana kana chaunowana
Ona so wopo clash naye I think tikaita kuna na December mjara wangu cheshmonakira achimubudisa kuti masong ndo akati song why I think kuita ne clash pa show I think azviti I think I told him get to sarimo I want to stroke I'm going to stroke I'm mjara mundu but my records for entertainment clash yake ndo ebvuma but yakuti tona kuihosta isusu kana unoda online inda kutompa option kuti kana shida anoyapa napo kwete kuti panapa tinoda kuti mutauri kuno kanozoti anzodaende koko panapa ri bob because panapa we've got the best sound no point yangu ndeyekuti panapa is kuti kutaura kuti panapa kuti ezi zvinhu zvedu but venyu isusu tokwanisa kutora kana kuenda padeni pake wanzwisisa asanofana kubata isusu paplatform yedu kuti isusu ndo kana achida clash ka because ndoziva kuti nemachi face munhu ndiwe magafa ka vanogona kundiendisa kunhu kwavanozondidzorera volume saka iye anoyana sound mwana wake but I think for namjara hope I think is for entertainment because pandotonzwa masina ake ndotonakirwa kwete idzi dzashiridzi game racho rinozongopera vachimhanyiswa unoziya hapana zvinozongopera maperera zvakaita vamwe vanotozotiza muzimbabwe ayo Sparks ndio unonyazogona mubvunzo yesimdanzwa ndebvunzo rova kuti beef Silent Killer irikude kuzosvika pakuzotyorana chichi what is the big story zvakamira sei beef ririwe here chichinotika kama wenyona Silent Killer andina beef Silent Killer mutare Silent Killer munhu akatongozvarowo wachipenga wana right pakuti German if you remember kuti pakatuya I think pana vanhu vaitomupusha vanhu yave vaitopukuta mustudio tichiimba isusu kwana muzaya vaitokorobha mustudio vachitsvaira mustudio ana Silent Killer though vanga vakatanga kuimba kudhara tisati tauya but takatouya tikaita zvinhu ona but ukatoona uright ukatoona kuti iyeka makatoya mukaita zvinhu takauya tikaita zvinhu kwete more than 13 years muindustry variko ona remember takatomita collabo chese and inini I think ndakazoita show yandakashedzerwa Turbulence andinoshedza Kina kana Killer T kana ndakashedza Silent Killer pastage kubva ipapo zvinhu zvake zvakatanga kutowedzera power because ndindega ndakaimba na Turbulence ka ona ngeri birthday rangu panatomshedza nemuti waimbe nemujama ona vaimba mfana wangu yechitaiti ngemusoro zvanangaita vatorwa mangoma ona arwa mangoma atopedza ende ukatobvunza kana timu rangu resi ndizota maridziro ati atomita Silent Killer ndoto atirake mudhara bo atirake pazvinhu zvake ona ndininja man wanzwisisa but ninja man hapana paachambokunda Buju kana Caputon nangu akanyembedzera upenga wanzwisisa ninja man hapana panonzi akunda vibes kateo wanzwisisa ninja man kubva timuziya ne1 melody nanhasi ndozvangafana Silent Killer ona pakutanga undidhisa paipi mfano yanipenga takatomushedzawo studio kuyala nation kwakati kamuta mfano wangu chi zvinhu zvavo zvazvikujaoni yo record but kuti isusu takanonoka kuziva kuti anga kurwa nemutoriro unoziva nemutoriro anogaira anodhunya brain because mune mutoriro unoziva kuti nyaya dzacho unoziva nechinzi kustudio mudhara kunoitika mahiccups ona zvinhu zvinogona kudzima zvinhu zvinogona kuita sei but mune mutoriro manje anenge achifunga kuti ari kufunga kupfuura vanhu vese because vaiva vanotaura kuti hanzi munhu anoshandisa 5 senses but pane dzimwe 5 dzinovhurwa zvokuti hanzi mimi kana muchinitaurira muri kugedhu kwatapinda ndenchikunzwai hanzi saka tips aingoti ndikapinda hanzi aingobuda asinganzwisike but ndaitozviona kuti vari kuita sei tips akandivhairira akaita sei alright kaudaona kuti anenge anopenga remember futi akati blot wakandivhairira mundege zvine basa rei zvemundege zvavakutaura kuti makaenda mundege uyu manjewo vanhu vanomboziva here kuti wakandisema mundegewo usikatuma mechi twacho madhisi ndiye akangoti hanzi and the funny part is pa 21 gun salute randakaimbira Jalavria song yangu ndiyo yakatopedzisira kubuda hanzi vakatanga kuputisa masongo kuti arire kuti izobuda yangu but mfano wekuti akatanga uzwa mastreet unzi Jalava afa ndiwo akutoita sei ndiwafana kupinda ndiwato Jalava iwo waona saka iwo kuti uto Jalava urifana kutongopinda mukomana but inini kundinzi ndine
ini nanhasi handitoziva kuti akandivengerei kuti anondisirei nekupusha kwandakaita nezvandaita nanhasi inini handina michinai but ndingounderstanda kuti munhu wedombo waona because munhu wedombo mudhara hanzwisike kuti muchitobva kugritana panapa andopinda mustudio akandiitira album hasi anenge 2 kuti ndindakachora mabhanditi pepe anga anetsa nekuimba zvichiramba zvekuti pepe ndopa akabva ayambuka endokatasa zvinhu zvake zvakatanga kutosumuka saka ndosaka ndaitaura kuti ndakamupinza basa. Alright. Ko pandakazombomuona pastage kusiti sports ichaitika pepe ndokupenga kuya manje ona rust ndikukubvunza iwo silent killer Germany ndiyanga ari artist muhombe papa ipisa aitobva kuuk rust aibva kuuk unolaza murume akauya kunoku isusu handichapera vanoti aimba time yake ndakuda kuimba inini akuti anzi haiwa hapana ndini kufanira kuimba apa tawanda hasi kuimba panapa kana achida kuimba anoya ndiri panapa ona because idea yake zvanambokuzwa kuti mufana uyu akasimbiswa kunzi iwewe uri kufanira kuclasha naCalaz kuti uchiita soldier love waona because soldier love type vanhu vake vanhu vanenge vachifollowa chichitsaka iwo ndiwafanira kutiita sei waona because Germany kudhara but even nanhasi waona difference yangu naJalav yanga iri pakuti Jalav aikwanisa kuswera ari kumabhesi kwamadrugs nevanhu vake vakachila ini ndandisingakwanisi kuita izvozvo waona due to background yangu yekuchechi nanamoms nechii plus inini ndansiri munhu wemadrugs zvokudaro waona saka inini manje ndosaka paitonzi amfana anovhaira because oright da kubvunza kuti iwo nasiwo tikafamba ndikakuti ngandiine pabhesi pana wakomana pabhesi iwo ukapfuura ukapa mfana $10 ini ndikauya ndikamupa stari mbanje antaura kuti Calaz akaipa waona kana anampa drugs ovaita sei votangonzi saka kuona vanhu vekuti vaiswera naSauro waona ndo zvanga ari munhu but vanhu vaida kuti inini nditi ndive zvaiva Sauro zvazvisiri nini ende handikwanise kupinda mubhutsu dzake handikwanise kutomureplace hapana kukwanisa kumureplace waona hapana nokwanisa kuita zvaaita kana kutora vanhu vake because Sauro anga ari Sauro but problem ini inozotangira pakuti muda kuti inini nditonge Sauro ndite unhu waSauro waona kuti inoda ndiexpecta kundiona munzvimbo dzaunoona artist wako ndo zvakafanana nedzarasta kuti vanhu vanotida kuti isusu sezvo rasta vasingafambi kupinda muvanhu kana vanoda kuti isusu tisaitwe izvozvo nzononyanya kutaurisa usatauri mudhara handina kuuya kumusic industry ndozowanda ende tese tikasataura saka ndiana notaura usado ndiita kuti inini ndive munhu waruda kuti ndiite iye ana holiday kana rasta vasingakwanisi kudya chicken ino ari palive wakakula down anokwanisa kana kutomboda kuti mutengo chicken ino akambodya wakakula down nenyaya kuti anokachingonzi anozvitinya waona but still iskiri rake ende ndo zvaari but ngavasade kuti isusu because tikupengereka vafunga kuti isusu hatina brain hatikwanisi kuzviita because isusu matikakurira muntaraunda ari handikwanisi kuswera ndinoenda kugeto waona ndikwanise kuswera uswera uri mbari ndio zvinokupedza izvozvo kupa ndakambotanga pacho everyday nechikupera ndopera kanganiko alright ko ini ndemubvunzo wepamota mira usatoenda pamota I think that patangopedza konya yemaartist waipedzera nyaya kwemaartist because usati kumota wakutoenda kupolitics kako no adangobvunza angu kuti matsamba chichichi kumota kuboyere mabhuku amira munonzotaura no aiwa mandipindura inopisa kwete kupisa kuti ndikutya kutaura ina handina zvandikutya kutaura point yangu ndeyekuti do you need a book to own a car muZimbabwe? No. Alright, da kubvunza kuti ko Wicknel wakakufonera kana iwe muri padheni uine bhuku rako makaisa mabhuku ari mudheni ubati mufana wangu siya mota yangu pauri papo vakomana uri kuyachitora uine bhuku racho unoita no ona zvoitika kaCalaz ndati unoita sei kunzi iwe mfana Sparks ndati siya mota yangu mira ipapo usiye mota yangu ipapo unoti zvoniita kuenda polisi nebhuku iri waona Germany tuma no ona zvoitika pane pachitarika nyaya dzedzo kuona vanenge vachifunga kuti maybe unoona vanhu tine mafanzi kuona tine mafungiro akasiyana tine mabackground akasiyana nemaona toita zvinhu zvakasiyana tinobhelievha isusu kuti kana uchingova nebhuku rakanzo nemapepa edheni unoona kunzi vari kumabvunza the wrong way Germany havafaniri kubvunza kunge isusuka hatina right kuvaudza kuti tine mabhuku because Wicknel wacho ndiye anitoti musaposte mabhuku
ingwana pano kutenga mota mpuwa bhuku mudhara inoda kudza inini amonda ita mota dzinganini but bhuku harina basa inini bhuku rangu mota yangu inini ndandombonzi chinje zita ndakati but kanya yake kuda kungoti vanhu vati mota vanhu vasi kupiwa vari kushandiswa mudhara iwo ungati tikushandiswa ingwani pandotaurwa nzi thank you for mashandiro amungaita kuri takashanda kudhara zvoti nangoti iwe nango zvikanzi izvezvi tikaregedza hanzi yeye uchaona vakuimiswa marali mudhara tikashedzwawo neimba toimba ngochinja ndotaura njoti isusu zvanambotaura sparks takatumwa kuzoimbira vanhu havasi vanhu vari kuopposition havasi vanhu vari kuruling party vanhu vese ndakaona patwitter nezuro mumwe mupana anoinfluencer patwitter unozva pane patwitter anenge vachiti tiri mainfluencer pane mumwe mupana anoinfluencer kuzana anonzi ch mukunungu wawati akapiwa mercedes benz ya2020 hamenisi 200 here bhanze iphone nesamsung akapinda iphone 16 tablet anaona mumwe akuti hanzi mwari isusu vamwe vakainfluensa zanu varupiwa mazimota isusu mwari asi takamhanya nebhiza risiri here nemwari aiwa chanongokudza kuona vanhu vanenge vanyari kubvunza kuti connection on kuti toita sei kuti mazuva ano tikafamba rimwe toita sei kumudhara wachiposini saka muno wapindura muchiti chii mudhara Wicknel ugeto yuti Wicknel ugeto yuti haumudzire zvavo ndozvandangokudza ona but inini akafunga kukomborera mwari wako namwari wake ona but inini mashoko akangondiudza Wicknel ndeyekuti because I remember pane paitaurwa nyaya yebhuku pachita sei paitaurwa nana Olinda chichichi ona by the way zvakafanira nyaya nanhasi inongo but inyaya yekuti inotaurwa futi nomwana ona mudhara vanhu patiotaura nyaya dzedu mudhara musainvolve vana vangu ona zvakafanira kuti Olinda is a mother wanzwisisa kuchongonza kuti ndosako ine vana vakawanda ndevako here because ini pandakaposta vana vangu hamusiri makandiudza ndivaposta vanzwisisa pandakaposta vana vangu vana vangu jamani pane munhu asitorina kana mwana wani vana vangu handakuvaposta because ndikukumbira kuti undibatsire ndikuposta vana vangu kuti kubatanidza vana vangu ona vana vangu nangu zvikanzi vana namai vakasiyana nemaitiro andakavaita handinyari nazvo kana izvo zvakarongwa namwari ndichaita vana nevanhu 10 ona ana mabo Solomon akati vana nevanhu vanganiko ona but vana vangu vanzwisisa kuvaposta aindomboti ndikukumbira chinhu ona ani edzi because aranakadzi vanosvika 7 mudhara vanhu vatanga vaviringirwa maningiriki navo vakarova maroka anonzi anu akanetsa mukomana angaruma 400 asi onda mustudio kana kunyora kuti ani edzi because akaita vanhu 7 ini mudhara ndakaita vana vangu nana mai vavuka ende handina kana mwana ndoregreta ona handina kutozvitaura jamani kureva kuti ndakazvitambira kuti ndozvandiri ende ivo kuti vana vangu vatouya titorwa mapicture ine mapicture aya ezvinezvi kwatasa its 5 years later ka vana ivavo tikatorwa mamwe mapicture atotokura mafamily ndo mapicture atichingorinaona namhomzo edu ona kutirai kupatanidza vana vangu nchiri mupenyu handina kupa mukana wekuvataka munhu wese ane mwana ende uchaita mwana kana vachatadza kuita vanenge vaine mwana kana vavakoma handifungi kuti vana unofanira kupinda muequation iyoyo alright waona and it's very sad no vana vafanira kupinda muequation iyoyo ndichitaura kunyaya yemota yekuti kuna Wicknel chii chinoitika Wicknel after pataura nyaya yekuti hamuna bhuku nemachii ona because mabhuku ndandinawo zvoti zvakataura zvakandibowa zvoti ndakasvika paextend kuda kuzviposta ona mudhara akati kuona inini mufana wangu shinja ndakakupa ndakakuona mwoyo wese ona iwo ukafunga kuposta but ini handikuadvise kuposta because vanhu ndozvavari chaukaposta achangotaura vanhu ndozvavari but inini chinja ndopa munhu handiudzirwe nemunhu because kune vanhu vakatanga kuti mudhara pakanyorwa naWicknel kunzi pane munhu andaida kupa mota asi akataura zvandisinofarira vanhu vaive manja vakabva vatanga kuti waona dzungu rako iro wanyumwa mota andika ini bhana ndanoti indigetoiti pana kuti aiwa chimukuru sorry because inini mudhara zvinhu zvandoita madecisions angu ona ndi mhuri yangu chekutanga ona chekutanga ndoisa inini pamberi nemhuri yangu ona ndoisa mwari ndoisawo vanhu vanonditeerera but
handife ndakaudza munhu fani rangu kuti enda unovhotera nhingi handina raine nsipo handikwanisi kumudza kuti enda uchechi kwakati ona saka ini decision yangu yokuti nditaure izvozvo ndaiziva zvinhu zvaindiafecta ona because team iri rinonyebedza ronge rakamira neweka paconfusion but rinozotanga kuseka futi waona rinozotanga kuseka futi saka paitonzi uyu semunhu wakati kumaona wona une dzungwa nyimwa mota vakatanga kuti alright vakatanga kuda kukuchidzira manje bandita usiri ziya wiki neumira uone richo achikutuka rina basa nekamota kako nikati iwe seanini musanipinze ini ndibva ndanogadzirisa zvinhu zvangu ona pandagadzirisa zvinhu zvangu akanzi pano uyu akadhakwa uyu uri mutengesi wakurasisa vanhu ona vanhu ndevapi because even vanhu vari kuZANU-PF navanhu vari kuoption vese vanhu ona vanhu vanondida vanonotera ndine decision yangu ndara kunana South Africa vanotopfeka matishirts vachiita sevachina mapati but havazviise mubhonzo ona so ndozvakandikota kuti wiki neudai kunzi vanhu vatanga kuti manje uchanyimwa ndakasekwa kaJamani ndakasekwa nhinge 3 days mudhara chivaiva vakazorora zvavo vakamirira fridayaprasi mudhara amhanye mudhara ndakasekwa nevanhu kana nehama dzaidzo dzekuti waitofonirwa utiudzwa mudhara kana foni noziya ngaiti peace foni yapisa mudhara ndakasekwa nevanhu vekuti but vanhu semunhu vaindiseka ndosema vanhu vakatanga kuuya kuzoti todomboinzwa yatimbounzwa makorokoto mudhara pandinoziva pandikanzika pandikatanyora paragraph rangu hanzi akukumbira mota akutanga kutaura nhoroondo yake oma kutoiziya ona inini bvandaita zvandaita but mudhara handikunebera ndakanatsoona kuti vanhu satani ariko asekwa zvikanzi achanyimwa ona vapuwa mota yatanga kuti unopuwa mota apa hauna pekugara unopuwa mota unoitse manje anoifambisa sei unoisevhisa sei manje hauna bhuku dai ukafa nayo manje muchaishandira uzano ona saka ini ndichangodza zigo mudhara zvaanoita mudhara amhanye mudhara amhanye handikuona zvakangoitwa nayaya mudhara wamhanye mudhara ngirozi dzavo ikangu mudhara mwari akangomuka akangoda ona enzo nakilati natoki mudhara amhanye but ropa rinosiyana mulaifi kune vanhu vekuti achingomuka aidikitire jamani time yachagara iyi kune munhu anoita mamillions unoziya time yachagara kune munhu anoita mamillions ona isusu togonota ngemota takaipiwa zvekuti takatamburira zveginya then kuna natoki vibes nakiller t zvinotingoita easy naenzo iropa ravo jamani kune mumwe munhu akangoti achingotanga kuimba kune mumwe munhu akati akangozvarwa zviri simple mumwe munhu akaisa mai yake mastitch ona mumwe munhu vakatoita kuti vachekwe ona so zvipo zvinosiyana nedownda redu isusu vamwe zvinhu zvese zvatinazvo mudhara ndezvenharo isusu zvinhu zvatinazvo unogona kukasika wozaona madhe kuzvifozva ngwadikidika ngakusekerera but moms vaive kuona kuti ndo respect pakuti moms vaive ndo vanhu vatototarisa kuti ndo mhene dzearea dzedu ona vanoita zvemasnika mupedzana anonzi my praise saka ini I think guest yandakanakirwa nayo ndeyekuti vakaona vanhu vachikumbira Wicknel vachipuwa vangasinga handizoti vangakukumbira vakatangopuwa 100 ona ufuichambe yavo vane mari kweche kutamba naye but vakanoti tipeyo handitika zvikanzi naWicknel ndanjipa vashandi endaipa vashandi kana macheka ona but chakanotanga kufamba manje zvekuti kana geto vanhu vangautanga kuseka kuti maipraise vaikumbira mari but even Wicknel wacho akazongondiratidza kuti aiwa mudhara amhanye vanzwisisa pakuti akazonoti agara aona because paipe munhu aitoenda kwaenda nemadhamu yake saka anogona asina kudhabhura zvakawanda but akazoona kuti vanhu vakuseka munhu but moms hapana zvakakanganisa vakaona vanhu vachipiwa mari mudhara isusu tikationa vanhu vachipiwa mari totomubvutira mudhara zvaitwa hazviite geto kuti akabata bundo achidai obati yakwana aidzorera mumwe aiwa aidzokaatakatobata bhuzi iti my father aiwa ini I think zvetinongodiwa pana Wicknel unofanira kungogara kungoza kuti mudhara anogona kuita sei mudhara wakango but ndainzwa imwe moms ikati ainini ndipewo lingira Wicknel ndikati mudhara Wicknel handimona alingira yake because mudhara I think ndakangosangana nawo paairport kawani zvikanzi aya ndikawaona inini ndikungowabata makumbo ndivasii hanzi ndingonovabata makumbo ndoti akwa
hanzi ndokondowabata zvine simba kuti hanzi hapana anondibvisa ndoti akwa mudhara isi kuya zakasangana asi ini I don't think izvo zvinoita kuti upiwe mota naWicknel. no ndaundara kumanje zvaWicknel hasi zvekuplanira but Wicknel hanzwisiki saka ndati igeto ichiona plus anopa munhu mota waada ungopa ipapa ndo zvandi kuti moyo but wake hapa ngopati unogona kumbotraya afanire takasangana nawo totombotraya kuti mukoma mheno zvamunongotiitira but musati hanzi anopa also wada kune vanhu vakaita exactly zvauri kutaura wakanyima vakazviita blood not literally but indeed and they did something like that and they were blue ticked or probably mazita wavo akaiswa palist pamwe ari no wana zvinoitika pamageto youth isi tiri mageto youth tinongotraya newede takangokura tiringoziva ndokutraya waiziya whether zvawina kana zvina zvafana zvakaita geto youth nikuona ndakatongoona nepanapa pakapa ini ndangombotraya newei yangu ndoziva ndokuita se ndokutraya ndozvatinoita isu tasanganaakarapiwa mahighlights kai but still mahighlights anambondisei Calaz mudhara paipai mahighlights aya anga asinotaurwa zita wanzwisisa but remember ora ichida ngokudza kuti Calaz pamahighlights peupaipai ngatimomira mudhara patience andika patience kula down andika saka ndati mudhara wamanya inini ora ichi kuna Wicknel Wicknel vamwe vanogona kutanga kunotaka pa vanhu mota izvinezvo chokona kuti poma apo ekutongo kula down kuti mudhara wamanya kungoti kana micha mainterview pakati ngoti mudhara Wicknel waita avamanyi ona but remember kuti Wicknel hadi kurwiswa ini pazvizvo ndakadzidza ndangoti pa vanhu vese avatongosiyana nawo wejere kuti murwisa unoziva takarinonoka zvichaita aiwa kutotaura kuti mudhara chi mudhara wamanyi ona but point yangu ndeyekuti kubva kudhara paitwa zvana vebhora vanayo do you remember vanhu vebhora vaipiwa mota nechi matiza ndakaimba chivhaisiyana nawo that's 6 years ago ona and ndinambopiwa kana $1 naWicknel vanayo chi but takatombosangana day mudhara tikatotaura but musi wazvakadzungusvika wakadzungusvika wedu uchasvika ziku kula down mudhara wamanyirwe no apa ndandamanyira Calaz ndiani kulisa down ndapedza kula down Calaz chinzwa ndokuti bati pamota paipe uchiuremembera kuti ndingina ushera kuti maposto zvitondita but celebration haunazombondicheuka ndo problem manje atinayo manje ona kuti zvoni ukuona patine chema paipe isusu vanhu ichiitirwa shoma ona saka minbox mune musinozara ndichotaura kuti zigo ndiusekwa navanhu chamari takaoma ona zvingoti usateerere vanhu chaita sei mota iyo kazouya manje kana mameseji aimbosvika ari 16 akusvika ari 300 yazigo mufesi wangu yanchatoione ndazomuona Calaz baiba ndakutoona kana meseji kana girlfriend imwe yamo ndiramba kudharira kuti chimbo yake moinzwa ndakutanga kutoti koma x wagwani wakutanga kufonera but bafei yangu mwari ngandiregere azigo ndakatomomudhibha ndakatomutangisa kuti ndaandatokukangana hana kubhola because kuona kuti kana nguva yefoni yacho yanga ichiripo here because yangoti uchingofamba sekuti uchangonzi because I think ukatarisa kuti zvinhu ndisanitaura kuti zvinhu zvine time ndakaimbira chivhayo 6 years ago ona vamwe vatongoti Calaz apiwa himba apiwa mari tikatombovenga ugeto kuti ngoti mudhara wachaita sei but handangoti mudhara uyu murukasi ngoti aiwa inini handina kuimbira chi ndandanakirwa nezvazvaita sei miskiri yanga itika pla chandakaimbira nyaya yanje kuti matezi aya mudhara inzi vanga wapinda mukati sitiri mabhanditika ona saka isusu nyaya ngori mabhanditi sei chungu madhifenda pazvinhu zvese kuti munhu kupinda mukati havasi vanhu vese vari mukati vane mhosva ona irodhi yekungoti munhu wese unotombokakwa uita sei saka ndambozvisa mubhonzo but 6 years later ndakangobleswa zoti namudhara kubva kudhara ichichingotaura ndepi mudhara kuti sei pavanokwanisa vanoreplya vavasingakwanisi havaite sei havareply sezvandongoito kuna zigo nasparks because mudhara ndozvinongoita life zvafanira tona vanhu vatotodaro waiziya pandokwanisa ndoreply pandokofunga kuti ine chendera nedhiri like kunzi unongobvunza musikana kuti uri kuupika mumwe munhu ari kuti send a passport iwo daina nekugava iye ada kutonzi handi Dubai nempinga
ndakupa kamubvunzo da kuti unibvunziro iyoyo kuti izvezvi handiti seCalaz vari kuti pasong yavo nge vachazotirovera ndisi ndaimira naSoldier Love. You get what I mean? But inetsi munhu wekuti ndinge ndichikuita zvinhu ndanzokubatira padenga ndinoza masonga naSauro nepamutauro chigunduru what handiti. Would you say kuti now makumira naSoldier Love afa but dai hanga ari mupenyu kuti kamubvunza kuti banditi raimira newe, would you say kuti banditi raimira naye? Ndio mutu udaireka mubvunzo wato clear. Mira ndiro ipasi ndanzwisisa no problem ya ndikuti ndaimira naJalaf is kuti ndikutaura kuti ndaimira naJalaf kuti ndaikwanisa kuklasha naye wanzwisisa. Alright mudhara todzokera mashure ona muZimbabwe muno ona maybe ndikazoziva but kwani mangoma kubva kwazvakatangira kumangoma ona I think Jalaf is and was and still the most talented artist patiri wanzwisisa but problem yake chaiwani wanzwisisa akauya ground kwangu akuhondouka kuri kwangu ona but ezeni kuti kugadzira mahits zvisina kuti zvehondo zvechi mudhara hapana kana 1 hapana kana hapana kana 1 afakawanika wanzwisisa indi nangu zvikanzi aigadzira mahits aSauro not kuti mahits yete mudhara Jalaf life yake zvinhu zvake zvese mudhara wanzwisisa zvinhu zvake zvese zvazvingori zvinhu zvake unless tangwagira kuti akuita wafanaka but pamahits chacho vari kuwana vaigadzira mahits ngoti vaigadzira vanogadzira mahits is like the way yanogadzirwa naSauro wanogadzira Freeman even Big Man I think kusanganisa nyaya ndari inini zvanangotaura inini zvamuchazotaura izvi pane nyaya dzandisingakwanisi kudaira Freeman ndiblazi yangu ona Winky D ndiblazi ya ushu ona kila T ndiwani topani toti ndiwe ushu saka nyaya dzacho manje dzinonetsa ona dzekuti checha kuti wangoita sei but inini lady squand but German alright kana titora mahits isusuka alright kana titora mahits ekuti Empress wangona wakazomira but nanhasika magetsi yes pamahits nangoni vanhu vanzwa nekuimba 10 years idzidzi vanogona vasina mahits aEmpress but in point yangu ndekuti munhu anenge ane mahits ake in his own way ona mahits anosiyana mudhara ona mahits akaitwa naWinky D music alright ana Sniper ane mahits nana Winky nana Potatu inzwai mudhara kuti vanawo but time yaaitika zimdhanzo yanga isina simba ranga inayo Sauro mahits time yakapinda isina naSauro nemahits akaita yanga iri prime time wanzwisisa saka mahits ake akazonowandisa zvekutozopfuura vanhu vese wanzwisisa hatisi kutaura masong anozikanwa kuti masong ekuti airira because ndimega maimba nguva idzodzo wanzwisisa hatisi kutaura zvinhu zvekuti ndimega maimba because remember kudhara kwangori neHKD nemaninja wanzwisisa maartist atingozva kuna ningi mudhara hiti regore rezvinezvi rinotyisa rwaniki because munhu wese amstudio kwakusina nohasina kudakana mucorrect kwakusina maninja nechi kwakune mafia 19 kwakune ana Fire Colosso ngwarikoerwa mawex but manzwisisa here kuti taitoziva kuti pashow yaTembo Manika taitoziva kuti paposta pana 3 ningirikeni for more than 10 years for more than 5 to 6 years changuziva kuti pana Ricky Fire Dadza Winky ana Badman vangu zvatoenda ana Jiggers but remember kuti before ava tavacheka aiwa ana Jiggers savesoko ana Jiggers avasoko ana Jiggers vari ukoko ana Jiggers vakauya madezi ana Badman Jiggers Badman King Labash madezi wayo waona saka vanhu ivavo German impact inoitwa ipapo inenge yakasiyana wanzwisisa because impact inoindira netime yekuti zvinhu izvozvo ana Winky mahits avo vane catalog yakakurisa tikati mahits akakurisa station neighbor wanzwisisa catalog yakakurisa because there was a time yekuti anga ari ega achirova mahits handika nekuti mangoma ake anga akaita sei anga akawanisa but time iyoyo vaigadzira 10 masong 3 masong 5 masong mudhara time yedu isusu mudhara every day after 2 days wainzwa song new one
ende jalafu nenyaya yake yemakombi nechi-influence yanga inayo hameno kuti zvaizongoita sei but aigona kana kuita kana 3 masong 4 masong airira one time ona ndopatiri kuti Sparks ana Winky D nana Freeman handiti chawakagadzira stereki asi mahits maalbum no vane mahits mahits vanawo but nozvelevel ende vane vanawo zvelevel nezvongobvuma kuti tiende panext no patinari kubvuma ka german alright tikuti toda kuti Freeman na Winky kana Jalaf chavaisa pandi mahits avo german anozinosiyana pakuti generation but unaona tutana zvavo wakati pageneration yavo yavaipisa ivo vakakanda mahits panguva yamakapinda imima ndike wakaikanda futi mahits but inini zvangu zvanotaura izvi zvatikutambisa nyaya jamani inini chandingokuudza nchotika munhu aikunda Jalaf ka pakuti pazvemangoma zvechi hapana ona isinyaya yekuti munhu tikusvara because afa kana kuti because toda kutsvaga dzveni kana kuti but inyaya yekuti kana kuti ukapinda mustreet kuti zvinhu zvake kuona chii chaipisa paari haisinyaya yekuti chinhu chainetsa kwaramangoma acho aingoita mahits kumbare kwenyu kwete kuti mangoma Jalaf aigona kuti Jalaf akuwara gumbo roita hit yekuti mustreet rese maibva uku muchitaura muchita sei ona iwo jamani urati ndiana ane simba rekuti unoreply song madays abhobo zvakaitwa nasauro zvesvo ubva utoti aiwa imwe chinhu ndiri zvinhu aiwa ndizvozvozvo handisikuramba takaipa kamarutana zvake handisikuramba takaipa but ndinguti ati level ngatingonyorwa pasi munokwanisa kuzviita because munoziya kai momunatso tozvinyora pasi tozvitsvaga but mabhiza andotaura yaanenge achipinda iye munhu wacho akaipa but sasaura anga akaipa boys but ngona chana Freeman wewe vakagadzira futi mahira igona kuti iye akakana ndikati magetsi andika chairman ndimwe anoteera zvake andikuona munge munhu futi airowa mahits akaipa ini ndikutoti ndiye anoteera pana Jalaf pamahits mudhareni I think kunoti nyaya Winky I think kuti nyanyomukompe apa teizvinyeba ona because nyaya yacho inozongodzokera kuti Winky anga ariko kana kuti decade before tese vanzwisisa saka kuti timukompe pamageneration ndi ayo kunyampinza zvakaita Winky D andika panguva yamaipisa imi mane akazongosvika bva agadzira imwe benga rakanoita ngena nopisa futi kudarika masongo aya mahits aya anana disappear aiziya saka maybe manumbers aigona kana aikundwawo zvake manumbers aigona ndizvogona kuitika but aigadzira futi mahits ameno panonetsa panotonyora pasi aiwa panguva yedu ukati kana aikundwa unyeba mutara isusu mudhara tasingagadzira kuti unototaura kuti disappear because ndikakubvunza madezi edisappear kwairira masongo ana Jalaf kuti ana killer team angani ona time yeye nditsvaka kuti sezvo munhu angatoye decade before isusu anga kumaintaina zvafa kuti nini panogadzira Enzo 12 mahits kana 15 mahits indikagadzira 1 ndatodzoka waona ndo zvakaitika pana Winky pana disappear but inini kuti kombe Winky mahits edu nasauro I think teshinyeba but inini panyaya yangu ini nangu handisida kupikisa alright aiwa no next question yangu yangandinayo ndisana nambobvuma papa kundiende panext question semunhu akarowa mangoma nasauro munotiwo chino apfana ari kuteedzera sauro ana chipoko chasauro ana loko ana mbida D ana munoona sei unowaretewo sei ini ndovasimbisa hangu paskirirawo ona but iskiri rekuti expensive style inonetsa kumaintaina unoziva kuteedzera munhu kunonetsa kuti kukauya anokukunda kumuteedzera ona but inini for keeping legacy yaJalaf ndoona zviripo kuside kwangu maonero wangu ende I believe kuti vamwe vapfana variko vari kuimba vaitoimba Jalaf achiri mupenyu but haana kumboti vapfana musaniteedzeri I think ndo zvinoita kana une simba time iyoyo like zvingoita kuti everyday zvinonzwa kuti kuna ngweri kuna chii because ndakudzwa kuti reason yaya ndeyekuti maartist emunomu kana kuti unhu wedu wemuZimbabwe ndekuti tine nungo dzekutanga zvinhu zvedu saka tikaona kuti mapodcast anesa takutoona kuti mangwana nditonzwa nda kuti Sparks uya kupodcast yangu ona but vafanira kuteedzera Jalaf for keeping legacy yaJalaf ndikuona hangu kuti maybe because kuside kwedu because kuside kwedu tetakambo mixa nasauro zvekudaro zvafanire kuti anzi ndaimira nasauro kuti kana kuti wakumira nasauro mudhareni chandokwanisa kutaura ndekuti sauro haisi
sauro ngasiri shamwari yangu yokuti inomufonera kuti waswera sei taigona kupedza gore kana tinoonana but taigona kusangana mugeto kana kuti yasanganiswa nebasa redu but panenge chiti sauro akandibirira kana kuti dai wakati bhabhai chichi panenge chiratidza kuti munhu wekutoti zvinhu zvatikaita nasauro mudhara tasati tatotanga kudya nazvo ndino kuti nanhasi vibes kationa movhadho vakaita shuwo vanotora mari ona sezvawataura kuti haudi kuti bifi iri neiripere inini nasauro kuti achagadzira chinhu kuti any day taiita nacho mari ona plus sometimes isusu tojajana pamaweakness nezvinhu zvatokukanganisira nechiya handire kuti sauro aindigonera zvese kana kuti ini ndaimugonera pandinda kutaimira nasauro kana taita sei kana kuti inini ndandiri shamwari yake paaitorwara ndaiti uri kupi ndiozokuona ona kana paaitorwara handati mbuzoti ari kurwara ona hapana kana kuti takatozongoita ufonero utonzi mukomana aita sei mukomana goho ona but patinenge chitaura paipe sauro kwandiri anga ari ibusiness partner rangu ona haukwanisi kumubvisa mukeria yangu handikwanisi kumubvisa mukeria yangu hazviiti ende iye nasauro hapana musi wakamunzwa kuti nasauro taida kurovana tai tikasangana waigona kuti ukationa tikasangana icho t1 taitaura but ndanisiri best friend yake ndaigona kupedza mwedzi chaiyo kana magore tisina kana kumbofonerana kana kuita sei but pataisangana nepataimixa but relationship yedu ndeyebusiness side kuti isusu kumarecords waona zvongoti dai ndiri ndikunzi handipo sauro dai ari wana pachitoro chaiwa chawanda ngari wangu but vanhu vanozofunga kuti isusu tikuda kutsvaga dzvene because maimbotaura zvakadai zvakaipa zvakaita sei like zvandotaura kuti ndakambotaura this interview kuti chibvunzwa kuti pane zvezvi zvamakatukana nasauro unorigreta zvokuti chii waona like malines andikambe kuti unozviti baba mwana wako ari kupi chichichi waona nepamwe pachaitangoita itangoicho handichazoti malines apa achangokupinza paundilisa munyaya chichichi saka unotozviona wega kuti but iye akazosvika mukufa tatoita sei tataura because ndakamutaura ndikati mwanguji because nekukura unoona kuti kana muri kumastudio nenakomana ngo aisimiswa kuti aiwa ndizvozvo ona like kuna mufana platinum ndaifunga kuti unozoka around kana vanhu vasina brain sevanhu ngari mustudio vaifana chitsungu cheche nchekushaya vaifana kune maboundaries ekutiwo vanhu vane brain vaifana kukudza kuti aiwa ndo zvakafanana nezvataiita isusu pataiimba chiti mamwe malyrics etinoti zvisiri necessary because rasta jalava anombibva bvira akaimba kuti mwana wako akazodai so mukadzi wako akazodai amai ako akadai zvasiri zvemangoma zvoti pambangoti haumboda kutuka muzvonyadzira but wega unonzwa kuti aiwa musical apa ndakwadzwa ona unototi munhu ashandisa chii ndo mamwe madhisa nechida kuti aitike ndo atikuda kutreka kuti mangoma adzoka aitike but vamwe varida kuita ichi bodza vanoita kuti zvonanzwa neizvezvi zvimakuti zvaipa kuti takutaura nezvehealth yaSecalaz but Secalaz akatombotaura nezvekusaita mwana kwaSoldier Love German andina I think ndakatomboimba futi song waona ndichitaura nyaya yekuti kushaya mwana kwaJalava ndakuimba direct kuti kushaya mwana kwaJalava waona zvaiva zvekuti unoti chibaba uri chibaba chani waona kuita kuti ndakamboimba nchiti hauna mwana chichichi waona but chero zvirizvo zvazvaireva panguva yacho iyo I think ndakatoimba song yenzi nyarira sauro ndikaexplaina nyayo and pane mainterviews andakatozvitaura kuti ndo zvinhu zvandoregreta kuti pakutukana pedu isusu ipapo zvakaenda out of hand and zvinotaurwa nevanhu handinei nazvo because iye wacho takasvika pataise pakutaurana kuti tiritika chitaura ndikati amwe wangu paipe ndakaita sei ndakapfuurira iyo anenge aine zvakakanya saka ndikwanisa kutanga kutaura Jalava akaita sei because pachivanhu chedu mundara afanaka ndizvo plus ndinokuona chiCalaz tichitaura nyaya idzodzi dzandikuona nyange zvakanzi wewa ndika tikunetsana izvezvi ndinoratidza kuita naZigo mangwana ndika then ndakutoshodha ndakuita sei but kunetsana kwedu andika akuzoita kuti nditini Zigo dai afa kana kuti dai Zigo arwara kana daita sei zvandikutaura saka whatever zvamaita paipai that is musical netime yacho nezvaitika but noti kuti wewe unondoshuvira kuti no nekuti andoda kuti chimwe chandokumbira I think kunyanya magafa waona chimwe chandokumbira kwavari ndechekuti zvoni vakaona ndaita zvinhu zvisizvo ngavasawaita ngotaura kuti shame rest in peace Jalava dai Jalava ari umupinzire iko panyaya idzo zvapinda papi paimbwa zvimwe zvinhu zvisinei nemakutanga kutaura kuti Jalava ndiaizodai so waona musapinze Jalava panyaya dzekuda kudefenda because musadefenda naJalava defendai naachisweni waona kwekuti panyaya yese ngoti Jalava aita sei because vanenge vachiexpecta kuti inini ndichiri
ndichiri kudhomoka zvekuti ndikanzi Jalava akadesona ndaya Jalava wenyu andemisa watiwaona but sometimes unotoona kana kuti pamwe unogona kutoposta kana zvinhu zvekuti wakatogarawo majupik uona muna kuti rest in peace Jalava zvikupinda papi saka gavasa ndiwo achindidhomokera zvinhu izvozvo I don't think zviri necessary one. Alright. Tichibva panyaya idzi takuchienda pakuti ndakaona muchimboshanda na King Thompson King George yeah, and then machinja management izvezvi. I would want to know if kuchinja kwamaita management kuri amicable and also mana new management I understand kuti haisi best munoma nditi zvinonyatsobuda here because management kazhinji inenge ifanira kunge ichimhanya on the ground. Zvinobuda pakuti inini hangu bvodhara handisi artist wekuti ndomirira kuuya kuzotorwa padheni kana kumirira kunzi enda kustudio kana kumirira kuda kumhanyirwa zvinhu paground but mamanager ekunzi I think ndashanda nawo for some time on because kuti ndachinja management hazvirevi kuti kune vamwe zvekuti tisashande tese but tichingoitirana madhira munoonetsana zvekuti zvafanira kuti previous manager Dumara haisi nyaya yekuti haachazipa basa but nyaya yekuti anenge akuseriwa nyama yaro why because patinoappointa manager tine zvanetakatageta hatiappointi mamanager anenge auda kuzoita ngemudzimu kudhara ikoko toisa manager anogona zvinhu zvatikuda that time kana King George manager anozoita ngemudzimu mudakadza kuti maybe mafana angona kulena kuti zvoni kuti manager akuda kutonzi ndiye upenyu hwese hakuna iwe nange mapresident mafata vatungamiri vanochinja kana maheadmaster anochinja ndosaka uchiona vamwe vanhu vachitadza vachiramba vachitendera panhu wani because munhu unoziva munhu wani akaita time vanhu vanenge akangoita badness nawo ivavo hapana zvinombozvimbofa zvakaita sei zvakachinja but paunochinja munhu ndiuno kuti pandongochinja kuti right pandingangochinja ndoda kuita nanyama yaro pane zvinhu zvakatochinja zvingoti pane mumwe munhu anga akangobatirira kuti kana kuti uyu mufana japa andizonidai so akaita sei kuti mumwe ubva toti zvakadai so inini maitiro angu zvinhu ndoita zvinhu zvinoenderana netime yatinge ichirarama ndosaka vanhu vachitoona kuti hanzi unoti uchinja manager mudhara anochinjwa mudhara mukadzi chaiye akaita zvinhu zvisina basa anochinjwa oenda kudheni kwavo manager anochinjwa saka isusu netime yatiri kurarama izvinezvi kumanejwa nemunhu anoswera achitenderera kumbari achinomatapi hakuna mari inezvi entertainment yese iri painternet kana manager wako asinganzwisi kuti internet inofamba sei unofa nenzara so appointment yedu yokuti tiapproach nyama yaro yanga itoriwo strategic zvekuti isusu takaona kuti painternet apa pane patikuleka because teichiwanza chiketo yochiita bosi yedu angazoona kwari patiktok here wachidai so ndiye zvimoko iva inatsoita nikokuti wange chiona but pakauya munhu anozvinzwisisa even ukatarisa kuti from patikaappointa nyama yaro kuti Facebook yangu yatoita sei Facebook nesocial media yangu yatochinja because ifield yake ende nyama yaro munhu akatotaura anhu atotaura chokwadi mamanager ngadzizotaura chokwadi ndo problem vafanira vanhu vanogera ngataura kuti kati zigwe yandiketi otherwise zvarowana naro handaita zvese unzwisisa but nyama yaro ngotaiwa zvepaground munenge muchiita but inini zve-social media ndingiita sei ndenchi saka timu rangu rekudhara King George mudhara Tai Rori Bo zvekuti mudhara Dumara but nezvingo yawo yaMr nyama yaro vachashanda kusvika pavanenge vaita sei vashanda kuti aiwa tabva apa takusvitsa apa but so far mari dzavo dzatoti atopo but ndikufunga kuti kumagitari nebasa redu iri roda kungoita zvinhu zvichichinja because ukada kuita umanagement kana ushamwari kuti daita 4 years 3 years hazvikambana igrow
Yeah. Ndokupaona zvinhu zvinochinja because vanhu vakadzidza makutaipa vave inezvi kwashata ko vane makosi haasi kushanda mazvo. What I want to now that sparks ubvunze tu makwesheni ekupedzisira tobva tapinda muchi because banditi rine energy iri contagious. Alright, inini banditi kam I'm worried nesimdanzo kuti simdanzo kwenda kopi mukiona because nje pando ndandiripo kubva kudhara I think ndakapindawo muchi mangoma emumu nguya na Freeman kusvika nawo pane zvandoona kuti zvinhu zvadzikira nezvimwe zvandikuona ngezvinenge kuti nguya na Freeman iyo ichiri nguya yawo ayo ndapa wakatanga kupinda paentrance yawo ndoba ndakatanga kutopinda kutonzwisa kuti right before but time yana Freeman akutanga kuti joiner city but tasanga muzira pa joiner city iwewe ayo ubani ayo no wangu wakatanga muzira kuna unondipa rudo but time yana Freeman jana ni wamwe ipinda time hiyo wangu waipinda mangoma time yana Freeman vatingati vakapinda na Freeman ndo time yakapinda Gaspi was way before Freeman. Gaspa before. Adia kuzopinda kuzoti takuta. Akapinda way before. Gaspa watanga. Kuti way before yarini yo. Paunoti Freeman yo. Ndiripi ngoma rakarekordwa na Gaspa. Freeman ngoma rake rekutanga ratonzi rinonzi Joiner City. Atisodana ngoma raunoziva uyu manje asiye manofana tombotaura naye bozi pakutangira pa Joiner City pacho ka nyanya ngenombotaura na Calaz zvaurutaura zvafanira kuti Japreza totara mangoma ake kumashure ka Japreza tatanga kumuzira pasungana ana Dr. Buja yovo tangoti popo yamwanda kuzoni Japreza takamuzira pana mudhara achauya ana Dr. Buja ndowarini ndo mateza yachiwa ana Dr. Buja kwanonza anushi uyu kubhindura futhi Kristo angazwe pamberi pacho mbijana Kristo akaya after boza nangwari po ndana nduna ndo tape ndo pane mazita andakangano andobudawo ana warning mandakaona mazwana ngasiri kuimba akuramba angachingoita marounds na Freeman ndifunga kuona ma sports anetsa bangoni ngati ndara saka ni point inyamutare ndo point yangu ndekuleyo ndoti kubva pa time iyoyo sati maenda mutare zvafanira kuti isusu patakapinda kwakuna kina chala chichi samta kuti Freeman kuona wakapinda nawo zve avasiku no because anditovaziya no asandapedza kuexplain aita kuti panguva ndakapinda ipapo pane zvaita dhanzo nezvayakazoita nezvarakuita izvezvizvi ukatisa time iyoyo kubva pakapinda na Freeman dhanzo yaita kudayawo handikana kubva kwati nguva yamakasvika imwe bvarawedzera kudayawo popasa time rakadayawo kupasa time yakutangira kutodzika even the number of my hits point yangu kuramba kakuti pakuti ana Freeman because Freeman pakapinda I think ndo saka ndikubvunza kuti akapindana nani but amuswa wawani apindana na Gaspi aiwa Gaspa azviite na Gaspa anopinda na Gaspa apinda na Gaspi no Gaspa akatopindawo ndweni Freeman tansata kutomunzwa kana maungi yo katanga kunzwa song ya Gaspi ipiwo ndatanga kuziva 31 October therein ondiudza kandiwe veteran wesimdanzo ndikutaura kuti Jona nayo akapinda pa same time no ndiradearini iwe matime ana Freeman natsoziya time dzacho ndoba tiri kuti inzwanzo ukona madeza 31 October 31 October yakapinda madeza 31 October ndo madeza akaya ndo madeza iwe utokumbeni chimira chimboda so mira imdara yo kona ngatimbodzokere kubva panana ani munoziya mangoma chingochiudza kuti from ana major E mungotirwira mageneration chimbochidzika right from ana major E andika kukabva kwauya na dadza andi taurira pauya na dadza ana major E nana potatu ndio same way kuti vanototangirana ndivawo nana decibel ngori mangoma right andikona pana major E ndo matime ana decibel andika kumashure kuko ndokuna ana Batman anditi pafana Batman papaya na dadza afana dadza papaya Winky D kovenyu kudizeti ndevana rini ana sniper na shinzo ndewarini ana sniper na shinzo ndewa manje sniper ndewa shinzo ndewa manje yodoro wewe ona shinzo apa mashure pana Freeman bijana so nopenga wewe iwe ona masongo aimba nasana makalima ndo akampinza kaya Freeman anga ari kuimba matize aiwa Freeman aja dance of the ogdara mdara alright unoziya kuti masongo mandikudza masongo ana shinzo mana ndika uza madeza ta academy ndo madeza kaya akabudikira shinzo asi shinzo zvakanoita akaita sezvakaita sniper obva anoenda nobata navafana Urban Groove ndoko wakabva nako but mjara kubudikira kuti asiyani kana akatobuda kana tato kuti muziyani kubuda ona kapana kubudikira kuti wangobudikira kuti akuziva sana but I think kuti shinzo Freeman akabva before shinzo tatu wa marasik kuti Freeman akaji before shinzo azviti aiwa zvibia zvimake sense
naye mudhara zvinobuda ona madeza iro wafilima anana unondipa rudo yandika asati akuzikana before joina city shinzo wangu atorwa mangoma nanasati makalima panchinjidhi muchikonjasi chachiya chainzi kufilima anandori kuna shinzo euda makatanga kuya muindustry ndoyakuonekwa pamhepo kutanga kuti akakuzikanwa haya mudhara shinzo ndokudhara I think kandona ndikutaura kainini kuti mashure pafilmani wo ndafunga kuti mashure pafilmani ndopakayana shinzo andikuona but strategy yakashandiswa nashinzo ndiyo yakada kufanana strategy yakashandiswa nasniper ko king shad wakaya papi king shad iko yangu yana dadza wabata mezi yacho nguye top shatter records but mudhara isusu king shad nawingi matingosiyani mimi king shad nawingi vana ava zvavakaita manje ndatanga kuziva king shad ubata mezi yacho no I think king shad pakapinda mukuru wanga wari mc ndatanga kuziva king shad andikuona bcause nguya king shad nguya nadadza andika then paarea ipapapo then wingi ndibva azouya kumana 2003 2004 ikoko takutanga zvekutanga zvemaprofessional records yachaiwo angati akunzoti kwanga tiri isusu bcause mangoma ubanga asitasvika uku uyu akazokajoina city ko sarati akazojoina city ya 31 october 31 october mangoma akakutoona wakakutoungana wachitoti tiri kutopefoma but oma elders kuchitungwiza weziyana vanhu vakudhara hai ndinongoziva dadza dii kuchitungwiza andikuona hai handinyemberi tange ndaizwa mangoma uyu ndiaizwa panaitukwana nawingianafilma ane mangoma wakarovana unondipa rudo avaimba aya andika but masongo aya hana kunga aputika then chitakazoputika ndopatiri kurasana pakuti iwoka uri kujaja masongo awaiziva isu tikukudza kuti no freeman haana kupisa freeman akapisira pajoina city ndopatiri kukudza level rekupisa unosiyana aiwa kupisa unofanira kuzosvika kumusha ine handiri kumusha iye haana kusvika ine handiri kumusha joina city ndiyo yakazosvika kumusha kwamurewa tichitofunga kuti joina city papa freeman aitofunga kuti joina city hotel andobara ndopatiri kutaura munhu isanga ri balance gore ripi 2011 aiwo kanzo 10 9 pakuda joina city release date no release date official rutaura 2011 pachipayoutube yes painternet painternet internet inonetsa manje boza internet maybe ndanatai but question yangu ngerekuti andikuona industry ikuona zvayaita papapo zvayaita tanyatsoona maybe ikudaiwo waiziya but pane time yakatanga yambomira so yopetanga ikutodzikira even the number of my hits atitinawo kuzimdanzo saka inini my question is ndechii chamuri kuona imimi kuti ndochiku chaiitika panguva yaipisa dhanzo boza wanga uripo ndima vanhu wacho ozo chakazanga chakusaitwa kuti dhanzo zitika kudzikira ndezvipi zvokuti tingatitangidze kuita futi izvezvizvi kuti mangoma titi atanga because I think uneka kaidea because pabuda disiri kaini ndikuona machanges akaipa which means imimi zvinhu zvoita kuti mangoma apise zvodiwa nevanhu audience yenyu munozviziya ndizvozvo but I think sandapindura mubvunzo iyoyo zhinji atozokumbira mudhara because ndaona kuti tichitozitowana izimudhanzowani but neinformation yakawanda yatisini ndofunga kuti zigona uyu mufanira kuchiedzera etherton natemboman gary b dai big man vaibvuma zvakakosha because zvinhu zvavanoziva hativzivi because tunharo tatikuita tapedza time ichanharo zvinhu zvekuti zvinotonyadzisa handei zvinoita kuti azvikusofta inongoti mudhara wamhanyi achauya but ndaifunga kuti zvoni zvakaita sei zvakakosha because zimudhanzo ndifanira kudocument kwaona isusu kuna umwe anototi boys zimudhanzo ndiana Calaz but nini wacho ndine zvinhu zvandiri kutotanga kutobvunza handisiri kuziya zvekutoti ndeida kutoziyawo waona but ndiyakatanga zimudhanzo ndekune anotozvibelieve waona but information yekuti germany information inodiwa even mainterview nevanhu vanombouya muno mada ana mudhara chai vari kuuk ndo madhino mazhinji anoziva uyu yedu but I think current stages yemudhanzo yanga iri pari nani ona ende nezviya kuenda pakanaka because mufana wangu as much as pengereka zvake ngweri akadefenda dhanzo I think for the past 2 years ona for the past 2 years but akaramba icha masame mistake ona
remember panga upisa pepe uri kupisa kaiwo uri kutonetsa uri kutopisa ubva unotango cha because pane pekuti iwoka wapiwa collabo naBlink 4 wakutanga kutukwa mwako futi tisi takachikora mabanditi iwo wakuimba navanhu vehip hop ona uimba navanhu vehip hop wakutotukirira dancewo dancewo yekufanira kudefend vanzwisisa but Blot akati ndakaenda ndikasiya dancewo yaita se yadhakwa unotanga upopota asi iwo wakaenda kwane hip hop katanga kutukwa mwako ona after izvo zvapfuura semistake yakatanga kuda kumudonhedza ndeyekuti akatanga kufunga kuti iye vanhu vachaimba ndiyako yazogara pastage munhu achiimba mudhara kana kujamaica pepe munhu anorova bhutsu ipauro akagara pepe netimberland ngendikarova munhu anorova bhutsu akafa iwe unogara pastage munhu achiimba wamuzviona upi panorwiwa ona but mamistakes ekuda kungokurawo musoro but I think neside takutaura musical ona inini ndine masides akawanda wanda akadefenda mangoma ona because akatrenda akarira zvekuti zimdanso yakaramba yakaita sei yakabatika because from ana enzo from ana mfana jamast because vanhu vemangoma chaiwo inini vanhu vemangoma vanhu vemangoma vakapedzisira kupinda pana jamast nana wins vamwe vari kuuya vasina tuziva todaita sei anakona ngale anakona ngale vachiri kuuya but ndikutaura vanhu vekuti vafanira kuita sana madedido anda kutobatwa bhuruga tomuudza mufana usarasisini because madedido akabata chinhu but anikakuda kuteniswa navanhu hip hop kaari kuita anikawo hip hop kamwe kawada kuenda fuichi ndo vanhu ungoti pavanongotiza mangoma mudhara oright mudhara isusu ukanzwa kana jalava nakina nakila taimgoimba ingoti zimdanzo papana yese new crop hapana anoimba kuti zimdanzo yaiperi zimdanzo kana kuinterview chaiko ataura kuti zimdanzo anongotaura kuti takaenda city sports hazi zimdanzo ataura ona ende ndo very ashamed no culture pamwe zita racho havari feel like zvatori feel isusu but Germany isusu dai tinoramba chingoti mbai Mrs. Stoddard zimdanzo city sports cup clash dai tinoramba taura cup clash isusu dai isiko saka ndinofunga kuti masong afanira kuda nonga achirira namadedido uti kundikona holichena nditanga kuti ndakanyaradza zimdanzo but imonhu ezimdanzo acho hamutombe MC vatoimbi and ipapo watotaro pawadaro Calaz ana madede uchitara nawe hip hop ndikutonyasozviona kuti vanhu vehip hop vazhinji especially mapromoter ehip hop or people who are hip hop chakadaro maculture voucher yekuti vakaona munhu wezimdanzo ari kupisa vanonomunyamura ubva muimbisa song mazitanetsa iyewombetsi but ndo zvanotaura kuti but isusu manje hatizoniwi hatizopa mhosva promota kana kuti vanhu vaita sei isusu techikuti iwo warasaskeri isusu mudhara nangu zvikani tiri pambedha tada kufa nditonzi uda kutaura mashuko kuti upedzisira ndeuti ndoti zimdanzo ona zimdanzo why because the more yatoitaura ndosokaona kuti pane madinga ngakuti zita riri zimdanzo hariti ngavatsvagirawo mudhara zita rere mudhara rakashandurwa mudhara harina kwarino iye ngaazvare mwana wake amupe zita waza madinga acho ona tanzi muchinja zita mudhara haunozomutsvaga ini ndakaona kuti vapfana veheumetsaya ndo vamwe asi mupana mai hatori munhu but vapfana vehumeti vakatadzawo chinhu vanhu vaive vanga nesimba rasta because time yavakayira but vakaita kunge vakazviti isusu tiri vanhu vekaba munini vanga vasikafanira kuti tiri vanhu iyi ndeve heumeti but heumeti dzaifanira kuuya anda zimdanzo but mafanzi ezimdanzo ari sensitive because chinhu chacho yamudhara iculture ona unogona kudhisa Calaz unogona kudhisa kina but haukwanisi kudhisa zimdanzo because hazvimake sense ona because ipapo toita mudefense mode ona but ndaiona nge vanhu heumeti pavakauya change vauya kuzochinja zvinhu vada kubuditsa plus vanhu veheumeti vaita mwanopenga so because haundidzoti iwo kaimba chirungwa international rimwe level riri kutanga unotopenga kutopenga ikokakwe kuimba chirungwa is international
kurasika imi ngamuchita vana kuimba vari kuimba zvisiri moti muta kuimba chirungu tisi kuimba music cha endai ikokoko munoprova kumafanzi kuti isusu but international yacho anosvika rini hakuna akasvara kuti kupenga ana mutukudza vakasvika international vachingoimba shona but mudhara isi vakaita mudhara masong avo english ainakidza kapa haasi kuti uda usaimbire chirungu uda kuti svoteesa isusu wangu isusu hatijigomba kuyenyu plus yo imbe chirungu ofunga kuti vainternational I think kutokakanisika chikeri anonzani sparks kune mubvunzo wani wanichada kuti ubvunze tobataita se twatapinda musiningire tataropedza inini ndoda kuti unogona ngosiri wewe wega unogona ngosiri kutozviita iwewe bandikona ngemumadhara because iwe wamumadhara futi echi ndunge speaks so good mukoma Calaz unoona mukoma Calaz saka muri madhara why is it mimi madhara hamuchada kupinda paculture rhythm kuti paridhim paculture yemaridhim yotopinda paridhim but munonopinda pamamedley ehip hop munonomhanya kumedley ehip hop ka munonoita neupcoming artist asati akutombozikanwa kuti ndiani handiti but amunopinda paridhim neti mune rinenge rine hapana asi kuhip hop munonopinda kumedley rinenge rine manobody why do you do that ndune ntauro nyeshayisano yokuya ndakambotaura kuti iwo hip hop iri kutotishungurudza wapuwa kulabha unoti takachora mabhanditi waona iwewe Germany kunze kwekuti toti aiwa isusu chi utosimbiswa mabhanditi tosumuka mangoma uita sei vanhu vanodaenda vega vanzwisisa vanhu vanodaenda vega ende ndo problem nevanhu ende vanoora chimwe chinjombe nchoti isusu as mabig artist acho ka toziyana chi unotoziya kuti uyu munhu ndikamudhonza uyu pakaipa kune munhu anoziva kuti uyu ari down but paanosumuka magetsi but ini ndinoona sekuti maartist mahombe futi mukuona pana zvinhu zvamutoziva kuti izvi takazviita izvi tikuzviitisa culture but izvi but imwe problem maridhim maproducer remember tamutaura kuti maridhim acho mamwe anenge asina order but uyu andibata pakuti uko anozoenda nange kuina kufanira vadiki unoramba kusina uyu but inini zvangu personally maridhim ndopinda mudhara no maproducers vanofanira kuita nganormalize kuita ridhim andika for the culture yekuti onesa masong kana kuti 10 kana kuti 6 chete ungoti mabig artist handisi kuti mabig artist esingaungane paridhim 1 but ukaona waona privilege yekuti waona mabig artist kana kuti 4 andika chiso wafana kana kuti 3 wanotirereka wafana manje vanapitike zvavanobva vazoita ridhimu racho baba anobva ita vanhu 74 rekuti nyange ndikada kuti ndititerere kana kada kuti nditi download baba wangu kuti uzize kuti mufana upari kugona ka ezvine zvizhinji atika ndicharambokudza mudhara kuti you must move with time on zvakafaneni ndatondigara ndakudza pamwe mamwe achazozvitedzera zvavo but ndienda zviita kudhara ona panoapa pane project in about 6 to 7 songs dzinema 1 minute alright time yekuchinja mudhara alright mudhara kutiktok vanhu vakutamba 20 seconds 30 seconds zvotopera nandinja wakamboenzwa full song yacho handini nayo wanzwisisa vanhu havasina patience dzekuteerera ndosaka uchiona vanhu vakuti maobhamu akubhohwa noti kuti vanhu hatisi kugona kuimba but zvinhu zvawandirwa mudhara ona ende inini chandikuda kudzosa futi kuzimujanso culture yekuti music haifane munhu afanira kurira because ayabudisa video akatora vasikana vakanaka akati vasikana vari magaro uiswa apa uchita sei ndo song inakidza ona tikufanira kudzokera pakuti mudhara do you know kuti alright ngatitatse mafoni edu titatse mastatus kuti pane munhu 1 rakaisa music video artist vanoiona vakaiona video iyo vanoenda kutiktok vanokubvisa ivo vozviisa vachiimba ivo time iri kuchinja mavideo asina basa pastatus munhu angatonobvisa seCalaz utangobuda achiimba ari iye ona because kudhara kwaita hatisina matv nemafoni taionera vanhu mufoni ona but ezvinezvi mudhara zvinhu zvachinja ende vanhu vakutotiraya kuti music yavo inobohwa chaizvo unoona vanotiraya kuisa makomedhini manjii muvhidhio vachifunga tichanakidzwa saka zvaakubohwa ini chimwe chandibohwa ndechekuti pamavidhio musikana ndika
wakaona ari pavhidhiyo yafreeman unomona ari pavhidhiyo ratigons mabhebha awanda kunzeu kutsvagandosaka ndava kuto mavhidhiyo angu azhinji akuwandira kujoza plus ndagara ndozvandisakadiri mavhidhiyo ona because musati muchishuta nemunhu vhidhiyo anenge atokuudzai nyaya dzekuchika unodzinota pakatooma pana unenge uchiudza ndini next ona anenge aitaura kuti papapa achiudza ndikubva ndaenda kwaningi ndozoenda kwaningi kumaredeems agirai panyaya dzemaroyalties andika because artist anenge achibhoyekana anouya kuredeem rako iwo andika obva muti redeem nderangu ndindi kuona maroyalties song webva ita million views yahana chanowana netsowirirana iwo artist yopaonda kustudio kwako andika kana usakatobhadhara studio session wirirana mazuva nekwana madistrict munongoshiyana kana 10% nongondipawo 10% yangu ndongozoti pane zvichangoitika zvacho ndichangodyoti we need to adjust ndinoti we need to adjust pazvinhu zvakawanda mukoma chibvunzayo last question mingi producer vachiita sei vachigadzira mangoma right my last question uri uchika kuti banditi nongana ngesiri kuteerera nofanira yazoteerera ora nogona kubvunza inini chimbondibvunzawo zvaunda kundibvunzawo zigwe iweyo ndi ucharoora rini zigwe hana mukadzi hai ndikutera matsimba banditi mune mukadzi mdaretirimashasha inini ndinoda hangu vanangana 10 ne10 different mothers zvizoende 2 with 2 different mothers ini hangu I think vana 10 oshuwa maona because kuona zvikuitika inini zvemadifferent munhingiriki ndio zvinoita kuti vanhu vasida kutaura zvavo but vana zvekuti hanzi unogona wachengeta iwo ukaonawo nemunhu saite budget iwo uchawana because ikuona mwana anochengetwa namwari kuno vanhu vatori nherera vakatongokura but unoziva vamwe vanhu kuna vanhu vanotodecide kuti handidi cha mwana ona ini ndikadecide kuti ndoita vana ona ini ndida kutoita vana kana 20 inyaya yekutoti time nechii because takaita kuti kurumidze nemari inozoita chi inozoita shoma nechiona but ndee nchida kuti ndara remember kuti urite ndizotanga ndikupenga but chimbofunga kuti kune gore rinenge riri munana kana kunana 3000 handii nezvi muna 20 chi tiri muna 20000 kupa chasvika muna 30000 iwo DNA yako inenge chiri kwiri kuti hautoanenge anopera nemwana wani DNA yako inenge iri kupi saka inangu handisida kumira kurarama plus zvekutya nhamo kuti hanzi mwana anozotambura vazhinji vedu hatinopiwa the best life nevabereki vedu takatokura chitambura but hatimbodzikira tinoti makatiberekereiko ndara kupiwa zvese nevabereki kutambura mudara ndiri kutambura kwacho iko ayo mune superior logic alright inini mubvunzo wangu wekupesira tobva tavhara wekutanga wacho ngori 2 ngasi 1 aiwa ipa 1 make it 1 because indodaira 2 minutes 3 make it 1 chitotsvaka kuti wakakosha pepa ndeupi right it's okay album iri kubuda rini uyezve nemakolabho here kana kuti namira sei album asati rane date ndazomutsvaga kuti simbo wacho asati rane date waona ndi any collab iripo makolabo aripo pana chi adzikolabo na Winky mwari akatendera inoita music mudare mangoma but sparks ati chi wondongaira mbeitongo iripo kusong havana nyaya dzesong iriko mazuva bo asi chakaipa ndechekuzoti muzozvitore fa zvokuti takasangana murodhi mumwe akuita sei akutanga kuda kupozisira mumwe mota akutanga kuita sei ndati muda kolabo here iri kutaurwa nauzvo navikiti hakolabo bo saka bo kana changamiri dombo wati bo song bo but kana chinga ishaika futi zvikuitike zvizvi bo unoona kuti panani kolabo still panapa panonzi pachangamiri dombo ndigesta ndiwe magesta saka avanondijestara ndimudara jestara vari kugesta vanhu mudara jestara ndatipinda
Chakaifura. Vafanira artist. Chakaifura inoda mvura. Ngaenza anigone kuimba inonetsa. Maiwezva. One more time. Check. I know. Yeah. Shakawanda ndikasazvitaura zvinondiremera muhana sakai pawaitisu hatibasviki vakatonotibia tibanditi chavanongogona kutaura shiti asi havasive zviri pandiri pawaiti tispiti limiti pawaiti oh my madinga alright then chavari kusaitu kwedu mwari vari kumhanya nesu saka ukasamhanya nesu ukasatamba nesu unozvilusa woyowo vadanditarisira pasi avaida kuona nchibudirira asina muna matu takaifura neshungu maketo yutiti neshungu musatione kupenya kudai titakambotambura tairarama nemaricho kufamba mumunde vanoti chivasa kurira mwari makakona kundibvuta vanga vandisa pakona namo yanga nyanyondisona taisafunga kuti tichapatatora mwajambutsaini mayambutsa mai vangu mwajambutsaini mayambutsa mbuya vangu mwajambutsaini mayambutsa dzinza rekwanguva pamari mandikonera andikanyibeba ndikapinda pakaoma rekwanguva intoda kuti ndichidona ndapiwa zvikirebido njengasamaratona kufamba mumonja kwanonechivatsoma imudzimudzirei mwana akaende usamupfungaidzire siya aende my chacho vari kusaiti kwadu mwari vari kumhanya nesu saka ukasamhanya nesu ukasatamba nesu unozvilusa iwewe vadonditarisira pasi avaida kuona nchibudirira my neshungu takaifura neshungu mageto yutiti neshungu Time kwakata bombo class. Next. Ande vamberi mpano. Yes. My lyrics are just that Sarah to take that. My ways are. One more time again. You so got to do the zumbi. Come here, so got to go. Mboko. Zungi baba. What do you know some bar Mr. Calaz say? Check. Ati pisike. Ati pisike. Nangova kauna nemo tuka ati pisike. Yo, pisike. Ati kandenge ati pisike. Mai, pisike. Ati pisike. Nangova kauna nemo tuka ati pisike. Pisike. Ati kandenge ati pisike. Ano progresa matura ziga guta. Akati mwane wakena katambiri. Akatuka mono akati kutorera. Akati paka ipa men. Check. Papa Tuesday manje. Apa ewa. Mboko. Mbava. Pakuya manje. Mboko. Mbava. Check. Ati pisike. Ati pisike. Ngova kauya nemo tuka ati pisike. Pisike. Ati gendenge ati pisike. Ati pisike. Ngova kauya nemo tuka ati pisike. Pisike. Ati gendenge. Ano progresa matura ziga guta. Akati mwane makena kata. Akatuka mono akatika kuto. Akalipa kaiba men. Check. Akaweta misa mambo jamu. I know you want it for my voice. Alright then, when they see me on the bed, the whole of them turn down. Them a go run from the place, showing down. Smash, I'm dangerous. Them throwing down.
see me on the blade, the whole of them turn down. Them a go down from the place, chopping down. Smash up dangerous, them throwing down, them throwing. The blood to the whole of them team. Make sure what you flee. Oh my. It's got my dingas, I know it's got good tea. Get away. What is it? Get away. Mr. One. Get away. Mr. Who? Get away. Mr. Check. Get away. Mr. Bang ding. All right then. Ha. Turn the condemned tansy. Wow. Badi chimbomira sha. But ngende changeman pamoja mukubvira otherwise masonga mukuda ndichaimba because hanzi kwasara imfree nezvidhakwa tobva taenda kuumba. DJ, give me the car is burning. Motamenye mukubvira. Because Mina totrena voice. Officer. Saka ukaona vanhu vave vanokuudzai kuti zvoni ndonongorwa patablets but dangokuudza kuti vanoona vanoda kuti vanokuudza kuti vanakomana vanorova masubstance mamwe mudhara inini mazira ndoita voice aimbe ingo ari bude ona abude azviite techitoda kudhakwa but ndozoona kuti manje Zvodhakwa. tozoita sei school fees. Wow, in there, Bono. You're going to stage. Yeah, akaburokesa matoilet. Waguja. Tini. Arina rani mukubvira. Unogona fana kuti pari imwe chimba, fana kuti paim free. Maichunda to. Mocha mubvira ninge suda kuti imbozva. Paim free. My way zangu. Iri chuni iri katinazera nare. Iri. Disconnecta zvese zviri kukunetsa wodini wokonekta kiyari iri pressure nasandi nastress mafaro betsi statipendede cash ndovhurika unge benzi smart black and white andiskuda zvefaiti kufana unaiti doro nasi riri pataiti nasi zvangu zvauya ndikubuda zimbaura pane pfumo chitaura kuti panditira svamula uma dangi. Mango magai pano play twice, thrice or even more. Pull on that junior bad. Bombo. Wokonekta kiyari repre. Nasandi na stress. Mafaro betsi usatipendede cash. Ndovhurika unge benzi. Smart black and white andiskuda zvefaiti. Kufura kunaiti doro nasi riri pataiti. Nasi zvangu zvauya ndikupisa sembaura vachafuma chintaura kuti panditira shamula uma 'cause I'm free. Check. Alright, ukanzwa uchiti ndiri free ndinenge nasiya zvinodinetsa ini mufaro pano nasi uriti rekandibachinja karesipi nasi ndini makutherapist ndona kudzidzisa chibanditi hatina sesa tina defiti tsaka munhu setamba biti bangdi Warrior, 'cause I'm free. Dash. Oh la, oh la. Papa noti pano pisa ipapo ndo pachoda. Wawa noti wotura iwo wanto. Mabebiga vanotaka nakachona ndo atoda. Kutakwa bola tokwa chisusu kando kwatoda. Ini nasawira wangu titoli zitakwa. Doroti nori kuchura kusvika zvatakwa. Atudzereka tembo. Anzokodzava ola la. Pavanoti pano pisa ipapo
ipapo ndo patoda pasiko pacho ipapo isusuka ndo patoda kunza DJ Sparks isusu papoka ndo patoda kutakwa bola tukwati isusuka ndo patoda inini nosawira wangu titori zvitakwa doroti nori kujura kusvika zvatakwa nangokada chambanja toipinda tatakwa hatimbosiyane kunge ndudu nemuchama zvavanofurira isu hatingosvikone isu mabanditi totoita maone saka ndati kufinurana kwatabva ndokure remember chiri vana chitisa zvikure nazita yarungatenga wawativhure nondibvisa stress toro vangu mudhure uri vangu wechitaka newe handina daka katuchinje mupaka idzi ndo dzanazigo dzekudhara timawambirani anogona kuti dairaka yo me lord I'm feeling low feeling low nasigo toenda kunena nasigo dzakanzwikwa nena Sparks Yes. orachachadzowana mapurisa emuno muharare akati ona tichirova akanomang'ara kuna maticha ayuiui jamboko yedu ende iyopedzisira ndeyeshamwari noziva kune shamwari dzakanaka hadzichawanika mazuva ano kana uine shamwari yako uzongomuimbira kuti oh my sawira uri shamwari yakana uri shamwari yakanaka sawira uri shamwari yakanananananananana ndopana zigo vakapusa vanogona uri shamwari yakananananananana uri shamwari yakananananananana Sparks uri shamwari yakananananananana zigo uri shamwari yakanananananana Freeman uri shamwari yakanananananana Chairman shamwari yakanananananana Kina shamwari yakana uri shamwari yakaiwewe mawina boys munakuwana mota mubvira voice rapera ridza ureje waishaya saka takuisa last song tichasangana ndienda kuenda pane malast bangwena ndisati ndamhoresa mhene dzangu ukafamba usinga big mbinga unoshaya mari fields kuromba ndizvozvo alright uchizere anonzi ane mbana wambita uzoti pick up makandiwa ndakazvishaya andinangu zvakawanda zvekutaura maybe ngokupeosa ndokuti amaita basa mudhara makwasa kuuya ku-the biggest podcast in Zimbabwe maita basa manichiedza aiwa ihombe mudhara haisi secret but zvatamutaura zviya zviyoti tida kuti vanhu vakauya ku-biggest podcast vouya kustudio kuuya kustudio kwadj Sparks tivhurire studio yemuno iri kuita magechoits zvangu changozekusika changu changa chienda kwana fantani chingonomuendesirwa mangu chingotandara waona ndi izvinezvi vanhu vamasumudza nepodcast yenyu wawandisa problem yedu magechoits hatitauri tozoti kana mazofa kana uchanga kuti Sparks azoendera zvakati but nguva yoti unenge uchida kuti zvikataurwa kwedu tinenge tichita kuti vatauri but
iwe unenge uchiita nemwoyo wako waona but nguva zvakafanana neni mudara kuti I've been there for vanhu vakawanda mudara waona tingoti 80% to 90% yevanhu vandoziva in person waona maseko zide music machi but paunotovatakwa nevamwe vanhu vanotongwa sikutozvinzwa isusu vamwe vanhu totomirira totovaimbira kana masongo chaiwo tovamirira defender nyaya dzavo saka sometimes paipe vanonge muchiti ndakaitira muchinhu ndikaita sei sometimes hafanira kuzvibatirira because mwoyo yedu yasiyana mwari anenge akatokuita kuti iwe uite bridge remunhu ende pabridge munhu anabasa kuti toilet anoflasha iye zvakaita zvinenge zvaita ona saka ropa rinosiyana saka sometimes kutongoita mwoyo kubereka ngoti iwo kana watumwa namwari kuti uchashandiswa nevanhu kana kuti iwo ndo uchamirira vanhu ivo vasingakumiriri ndo zvinenge zviripo so ndonzwa matauro anoziva kuti kuna vanhu ichocho isitori navo vatoti ichoti munhu uyu kana kuti ona but ichasvika nguva yake anoitawo isusu tichite takasarudzwa mwoyo unosiyana kune mumwe munhu anenge atoriwo inononsense kuita mumwe anozvinzwisisa ona but anye studio mudhara ndakumbirisa maproducer akuti ane nungo maproducer esimudhanzo ngotsvaga mufana ari kuda kushanda kuona masongo atita nasimplex in 4 days ona kuti ndo mashando esimudhanzo ekuti waiziva kuti ukanorara kuumba iyo waimuka masongo waingumuka mangwana wakutonza huko ona ndo simba randi ndo zhinji katoita kuti tidzoke kwasara prophet machim dare kana kuti hamusati maprofeti handisati izvezvi ndichimbori the watcher on this year interview ndatanga kuikumbira pamaelection but muri wemasonjeri handipfeke suit ndatopfeke zvo ndizvozvo muchechi man handina chechi muzera handi watoda kuchanga chechi yako iri no handisina kutanga chechi no kuchechi kwedu kune one or two things vandisiri kufarira sikana zvakopera ndikudzokera urecha zvimazita emachechi aninina naiva no mazita emachechi adikanwa asi vanhu vandoziva kuchechi kwangu ndiko chechi yake izayocho chechi kwake ndopi iye ndokuchechi kwake futi but isusu kreste mbasa hatibve machi kwafanire kuzimudhanzo kreste mbasa inindopinda because ine chirungu pati changu then zayoja ine washata changu kuisusu kreste mbasa chirungu chakatipodza sei no I mean chirungu pati aiwa kandiuziva zvanotaura because kreste mbasa ukaita zvitamba unogononyara upinda muchechi how are you man of God yes might man yes ukadaonoparidza wega chirungu nitoona kuti pane apa pasika kachirungu zvoti tumatangs twacho tinotozoda chirungu ukakure matangs anozowa na Jeremiah chichi kana namurondo aya kunorwa emasalad kala masonto kuriande libra kasola lala nechirwa mudhara ndiunyevera zvedu nazo kuti matangs ona but kreste mbasi iri nyangu ndakapinda machechi akawanda through noziya background chechi yatikakura chienda iroma because of Calaz but roma ndakazotanga ndungu ansandani time sina kuenda because of manyaya yekuti Calaz pawakakrara chi anga ine mamemories anga tinayo then pandazotanga enda kuZCC through chindo kwandikadzidza form 1 svika form 4 ndiri kuZCC ndiri kumasvingo chitamba ngembongo chaitsika ona nazobva ndauya ndopandakatanga kuenda yangu ndakasarudza ndega kuti ndauenda Christ Embassy ndakapinda Christ Embassy 2003 wakagara 2003 tichiri kutoitira kuBelvedere Church College ona svika patozovakwa paipe true choir kusvika takutozoita sei vandazotiwo tasangana nemagitari zvichingomikisa unziya live vanamboti masowe kwababa magrazi masitei kumasowe atauro asi kwababa magrazi ndakaenda ndichinobatsirwa kwete kuti kuino chechi vana moenda kumasowe ndakaenda kunguo tsvuku ndakatanga nenguo chena panaona nguo chena yekuti akakunonoka because vanhu vacho vanotoda nguo tsvuku because nguo chena inenge inoda kuita matombo mvura nice but nguo tsvuku manje yavashandisa iyoyo back to sender baba ona ndichiti bvandazo then but ene zvinhu chiri kumasowe zvangu but nekurwara kwandakaita
zvandakuudza zvaizvaiti isusu handina zvandokunyeberaona ndakaedza zvese mudhara unodza weji rekunzi zvinhu zvechivanhu rinotorwa nenzira dzakawanda nekuti zvinenge zvaitwa sei ona but mukukura kwangu kwese uku handina mubvira ndakazviita ona but ndakarwara pastage yokuti iwe haungazviramba uchiti abereki vakati kanzi zvidei ndezvechivanhu izvi zvaitwa sei ona sekuti ndakatopindawo mandakapinda ona muchivanhu mandakatozosvika pakutozodzidziswawo zvimwe zvinhu zvandaishora ndandiri mumwe munhu wekuti ndikaona munhu achiputa bute soniita iwo kana nandizvide izvozvo zvandida sei ona juu kuti tiri kuti isusu hatinonatsopiwa hatinonatsodzidziswa nyaya dzebute ende kune vanhu vanenge vachizoita kuna vanhu vanongofanira buta icha zvinhu zvichangu asina kukwana wanzwisisa zvokuti isusu topedza ngoti ndezvemishonga izvo ona but haufaniri kuvenga chinhu chausingazivi kana wanzwisisa kana kujaja ona nekuti hauzivi mangwana hauzivi chinhu chakuponesa hauzivi mangwana no buti handaumbonzi ndirove ndandirove but handichajaja munhu ane bute handikwanza handichamushora kuti iwe unoita zvemashavi kana unoita zvekuita sei because manzwisira toita pute ringoti haya zvemabute zvayaona sometimes zvine mberacho vanhu chiriko mudhara sometimes wochiedzera mhepo dzisiridzo ona but pakaitika condition yokuti unzi unofanira kuputa bute mudhara mbanje takaputa ngona ona saka inini nekukura nekuita sei life mudhara ndangotambira kuti zvakamira sei but aiwa ndotenda mandichedza mudhara ndotenda Mwari vatisanganisa namadhamu anenge abika vaita sei aiwa smart anozotroisa smart rikwa iyasa blescat akati gira ona zvine zvifamba bo tenda aiwa management steward nyama yaro warucha basa big up boss Tumara big up kune vanhu vanzwa nogara panapa ndozvati munenge muchizozvibuditsawo zvinyanatsiko vanhu vemakamera mune muzvabuditsawo pamune muchavabudisa nemaengwe kuti vaitonge svibage iwe unofanira kumba watoro sisi vanongoita makaurwa nemalights because vanoshanda kupfuura isusu aiwa big up endi aiwa toda kutenda unoziva zvakarongeka ndo zvinhu kuna vanhu vanenge vachingoshora zvinhu zvatineichiita ona ende zvinhu zvikatanga kudai so zvine zvazvinovhura zvine zvazvinoita ona ndingotenda mudhara chipas kunyanya amira nezimudhanso zvekudaro waona mudhara rich and famous mamwe mazita ndogona kukanganwa asi vanhu vese vanosapota music waona ndo varespecta ndizipedzisira nekuti big up Fantan big up Etherton Bini big up mudhara Templeman Godfather Gary B mudhara vanhu yavo tikavashaya levels Merciless Abisha noziva vanhu vanorwira mangoma wakawanda mudhara big up Makandiwa nanonzani mudhara wangu nameja lazima hatizokanganwa kuti big up chi se Wicknel mudhara aite sei mudhara amanyi big up prophet Magaya wo wo famba oh my follow me then ndikazifunga ninochururudza misodzi vamwente venjodzi rewind and posi mama vangu ndimo vaona kabodzi dai zvaibvira mauya sengirosi pamwe marwadzo vangu mongatonodze oh my yeah teacher sangana ku teacher sangani oh my teacher yeah ha nero para Jesus oh my yeah oh my check
check. Follow me then. Dangariro to the boy. Dorangariro makashaya. Wakainda nisingambuke. Iko shino tinu de kanasa. Wakainda wachuwa kandishara. Muri yedu ya parara. Hamaiwe. Amaikani. Musa yentekani. Babakani. Tokaikani. Mukoma. Muningina. Check. Teacher sangana ku Nero para Jesu Tenda kuna ishe Teacher sangani Teacher sangana Yeah Nero para Jesu Oh my Yeah Well you know what we say Calaz say Oh my Yeah Teacher Sangani Square Yeah Teacher Sangani Nero para Jesu Oh my Teacher Sangani Nero para Jesu Oh my yeah Shasangana Ziko ya ni mabingo And with that, ladies and gentlemen, it's now 2025, and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu, and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what and this expect and this nyaso ziva. Saka ndauya na Mr. Kechi and expect with Logos Solar Tech timbo wavunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package idi? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy a power my lights, energy saver lights up to 15. And then entertainment. Charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa tita kudawo from 5 kVA 6.2 kVA of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA and then toenda pamusoro tenge takuitwa ma 10 kilowatt solar systems of which aya anenge akuitwa ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant nevane ma-customized service vanokubatai here? So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility with just 1.5 you can have this solar system what deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako.
wanakirwa waenda manumbers awasiko ataura ndo ari kubuda pascreen apa saka as long as Zico ari brand ambassador welogo Solotech you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.